Magadi, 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 magadi. Tino daguti ti ti wane mukana wokunzwa shoko ramwari. Asi ndicha ku remindai kuti ticha wana mukana woku wekuita question and answer session patichawana tikawana upenyu shondo rinouya tikauya pano musi wechina musi weThursday ndichakupai mukana wokubvunza kana paine vane zvavanoda kunzwisisa pamusoro peshoko ramwari. Vhangeri yandinoda kuti ndidzidzise nhasi ine musoro wekuti kuridza mhere, kuridza mhere, kuridza mhere. Ndisati ndavhurisa scripture yandichaparidza nayo, nekuti magwaro ndiyo foundation yekuparidzwa kwevhangeri. Pakashekwa magwaro hapana vhangeri. Ukanzwa munhu achiti isikwedu kuchechi akuverengwe Bhaibheri, hakusi kuchechi. Kana pasina Bhaibheri hapana chechi, hapana vhangeri. Zvekuti kana uchipinda isingaverengwe Bhaibheri, izvezvizvi hausati waponeswa, uri kutandara. Vhangeri inoparidzwa kubva mumascriptures. Kana pasina mascriptures hapana kuparidza. Asi iwo mascriptures achonawo zvakare, anodawo zvakare kuitwa inonzi rightly dividing the word of truth. Pastor Baloyi imbotiverengerei magwaro shoma. Pastor Marange vanosvika manje manje. Saka ndinoda kuti nditange ndadefina kuparidza kuti iko kuparidza kwacho kudii. Ndozodefina kuti vhangeri chii. Kana kuti regai ndange ndadefina kuti vhangeri chii, ndozodefina kuti kuparidza kudii. Kuti ugozoona kuti zvauri kunzwa iwewe zvinoconstituta vhangeri here. Nekuti sabhuku vakasimuka pachuru mumusha vakati ngatisungirei mbudzi dzirege kudya mugadheni mevamwe. Avagona kuti kana vapedza kudaro voti amen. Imhosva sabhuku vakadaro. Chinongonzi amen chete hunge pachiparidzwa. Sabhuku vanobvumidzwa kudzidzisa vanhu mumusha, asi havadzidzise vachizoti amen. Harisi shoko ramwari. Kana sabhuku vakati hatidi varume vanorova vakadzi vavo, ainzi amen mharidzo iyoyo. Inongonzi tazvinzwa maita henyu mutendesanwa. So vanhu vane tendensi yekufunga kuti kana pakabatwa mike pakanzi amen, inotori vhangeri. Vanhu vanofunga kudaro ofunge kuti pakabatwa maiki pakanzi amen, akutoti saka ndiri muparidzi. Not every speech constitutes a sermon. Not every presentation constitutes a biblical doctrinal teaching. Not every speaker qualifies to be called a minister of the gospel. No matter how well dressed he is, it's not his outfit, it's not his physiological appearance, it's not his orations, his eloquence, his mastery of language, it's not his vocabulary, it's not his grammar. What constitutes a minister of the gospel is much more deeper than that, my fellow Zimbabweans. Zvekuti mushumiri ukazenge wakumuziva uchaona kuti uchatanga kunonoka kudaira amen. Uchati ukasvika pachechi so muna akati amen, unoti imbotaura kuti amen tanzwa chi, imbotaura tinzwe kuti zvinokodzera here kunzi amen. Zvinenge zvataurwa. Hazvisi zvese zvinonzi amen. Amen hazvisi zvese zvinonzi amen. Iko kuti amen kuti, nekuti vamwe havazivi kuti kuti amen kuti. Nhasi ndichakuratidza kuti amen izita remunhu.
But it's not about that I'm a minister, a munu. Regaiti post, what post story? Ajipari, the whole pass. What amen? Topatas, what else I could say? I eat amen. Got into paper, Romans chapter 1. Tangrepa, Vesia 22. As Tangash now to Tangrepa, Vesia 16. Tangrepa 16, because the 16 Japakaita, Panopa Buddha, Vangel. Kadara Buddha zvakanaka obva zonotserendenda Paulo onobata vari kuparidza risiriro vhangeri tichiri panhau iyoyo yekuti vhangeri chii nyika yedu yakaroiwa nyika yedu kana ndiri kuti nyika yedu handisi kutaura Zimbabwe chete Zimbabwe haina kuroiwa kare kare yakaroiwa manje manje Kune dzimwe nyika dzakanga dzariwa kudhara dhara Zimbabwe isati yaroiwa uroi wakatozoroya Zimbabwe wakapinda muno uchito importwa kune kwakanga watobva uroi iwowo muno munyika manga musina uroi manga mine paganism yanga iri sanctioned na mwari paganism iyoyo mwari aiziva ende akanga asina problem nayo Muno munyika muno maina matwa African traditional religion yakanga yauya ichibva mukati mevanhu vakanga vapinda muno muno muZimbabwe matigere muno pamwe unozoyonga usingazive history yemunyika mako into iziva amuna munhu akanga achigara muno Zimbabwe ine yanga iri hufuro wemandevera egara South Africa vanhu vakatanga kugara muno vaibva kuTanzania kuguruswa ndo vanhu vakatanga kupinda muno vakapinda muvashingo vamwe vakaenda pachivhapa vamwe vakazopindawo zvachibva kuna namare vemozambiki bhatira zvazvimanje manje vakatanga kupinda muno chevaito vevanhu vakabva kuTanzania saka uchiona South Africa yanga isingadzi Zimbabwe kana kuti Rhodesia yainzi the area south of the Zambezi ndo raive zita renyika ine Mamsi na haigara muno wa mandevere, haipinda muno ufudza muka zao, mombe zao, nekubata muka wakurosa kujongera ku South Africa. Wanivesi waka uya muno, mamsi na muno, muno. Jikuko shita ura ozhanga. Uno zono chaka, history nyika yako. Right. Mitupo yaka vapa kunge mazi mambo, akanga haripe kutanga, akabere kawa, nava kanga wari ndururani. Mwendobva arora njadzi yake ndobva dzingwa pamba na baba. Ndokunotanga dzinza rake akati ndakunzi chi ndakunzi mufakosi. Akanga achifanyira kuita mambo ndobva ati umambo audzingwa umumusha dzingwa akati ndaruza kaviri saka ndaita mufakosi. Asi yakanga iri nyero chiva rwakanga aita rwokutora njadzi yake. Ndobva kwatanga kuonda mitupo pakunamatwa kwezvifananidzwa. Mitupo yakanga iri nzira yekudistinguisha kuti vana ava ndevanhingi. Saka afanyire kurora hanzvadzi dzake ngaarorewo vemumwe musha kuti toziva sei kuti hasi weukama hwedu ndopakabva nyaya yekuti avanoyera shumba avanoyera gudo mugudo imwe munobva kuita soko mukanya ndobva kuita soko murewe but iri nyaya yekuchivana chete vavari vanhu vemunhu 1 vakachiva hama dzavo vakarora hama dzepadhuze but nyaya yemitupo yakazonosvika pakuti vakanga vachifa vari vakuru vedzinza rekwashumba Vakabva vatanga kutenda kuti tinosvika kuna musika vanhu tichitungamirwa nasekuru vakuru vakafa ndobva kwatanga nhau yemasvikiro nhau yemidzimu nhau yekuenda kunodzora mweya yevakafa mumusha yatinoti isusu African traditional religion ndoyanga iri Africa yese kusara kwokuenda kunana Egypt kwakuinewo au ukotokwakuine zvikobvuku Kuno kutatine udzungairwa iwo uchete. Even South Africa mitupo irimo muZambia irimo muMalawi irimo muMozambique irimo chinongosiyana bedzi ma languages. African traditional religion haina kumboparidza zvaJesu number 1 haina zvakare kumbotaura zvekuenda kudenga. Yaiti kana munhu aenda munhu akanga afa anoenda kunogara nemadzitateguru ake. Kana imi muchida kubatsirwa munobatsirwa nevakafa ndo vanochengeta vapenyu asa hamuchengetwi nevasiri vedzinza renyu saka kwaizoya nau yemadira mamba zvichinzi mombe yakapiwa mweya wasekuru yotanga kubhiefa zvirifana but bhaibheri rakazviramba zvese izvozvo madhimoni hakuna munhu akafa anodzoka but kurasika kwedu muZimbabwe kwakakuri 1
taitenda midzimu, taitenda mashikiro. Ndoya ndiri kuti ipaganism iyoyo. Tadisataroiwa ipapo. Taditori nani. Pozi mungari aida kungoti vanhu vazosangana nevhangeri ya Jesu. Sekusangana kwakaita vhangeri ya Jesu nevanhu vemuGreece. Vakanga vhangeri na Paulo mototindoka makuna matamugari. Yes. Problem yakaita uroi. Yakapa vanhu a false sense of salvation. Kwakapinda vhangeri rakanga riri wrong. Asi rakapinda zvakanga zviri anthropology. Yengeri anthropology yakabatanidzwa ne religion. Kwakauya magumbeze kuvanhu vakanga vajaira kufuga matehwe. Magumbeze aidziya kudarika matehwe. But anga akabatanidzwa ne Roman Catholicism. Masabhuku ndokubva apuwa magumbeze, ndokubva vatanga kupa magumbeze zvichikarabwino, vachipa masahwira avo nemachinda amambo. Vachiti vakapinda muchechi yeRoma vaipuwa pekugara pakakwirira. Roman Catholicism payakapinda muno yakaziva kuti vanhu ava hadi kuburitswa muATR yavo. Saka vakabvumidza zvemudzimu. Vakati isusu hatikurambidzei kubika doro remukwerera. Doro remukwerera kana uri mubhoni rukishe nauri zive. Ini ndiri mwana wamambo kwedu kumusha kwaJuenga kuti tinoti umambo tinawo tisiwana chifu zvozvo tobva tati usabhuku futi tinawo. Saka doro remukwera raibikwa pamba pedi inini pamba baba vangu ndoparainiwa ndaitomboriba ndichiri ndinwa ndiri form 3. Nemugomo marainoiswa muhari richinzi mudzimu inouya ichinwa mhondoro dzemvura dzinouya usiku dzichinwa dorero taipinda futi tichinwa doro iro. Vakuru vofuma vachiti mhondoro dzakanwa doro tiri isusu. Taizviita izvozvo hapana chakamboitika uri kungondoonawo. Saka hautiudze chivanhu chaitwa pumba pedu ndakatarisa. Kuhuma taienda every Saturday nandarao. Womberera chitaura nemadziba avo. Chitaura kuveya matangira kunguo. Zvisekuru zvedu zvekudhara. Indichinzwa sokuti ndaa. Vanhu vesava munovaziva nanhasi. Votora bute voisa kumuno. Hapana chakambobuda ikoko. African traditional religion yanga yakanakira kuti vanhu vainyatsoziva kuti zvatiri kuita izvi hazvina Bhaibheri mukati. Number one, muAfrican traditional religion hamuna kumbonzi Jesu akafira zvitatso zvevanhu. Hamuna Jesu muchitendero chemidzimu. Hamuna Jesu. Hamuna zvakare nhau yekuti nyika ichatongwa. Hamuna. Ukabvunza vanoita zvemudzimu kuti kana nyika yakupetwa zvichafamba sei, havakutaurire zvejudgment day, havakutaurire zveeternal life in heaven. Havakutaurire izvozvo. Hamuna kumbotaurwa nhau yemweya mutsvene. Hamuna. Mainzi munhu uyu anosvikirwa nemweya waasekuru vake. Saka vanga vakareplace Holy Spirit nedemon ravaiti mweya waasekuru. Now, ndoda kuti timboverengerwa imwe vhesi inotsanangura kuti zvechokwadi. Uroi hausiriwo hwakatanga kuve pakati pedu. Takanga tiine paganism yakanga isina Mwari. Mwari akanga aitendera zvake. Achiti nekuzara kwenguva vhangeri yemwanakomana ichauya yo challenge paganism. Vanenge vakanyorwa mubhuku yeupenyu voburitswa mupaganism. Hatichatenda midzimu, hatichatenda zvemitupo, taakuenda kuvhangeri yemwanakomana. Taavana vamwari, hatisisiri vana nzou samanyanga. Taavana vamwari, hatisisiri vana vhura mai vana soko mukanyi. Taavana vamwari. Zvekuti izvezvi kana uchizviti soko mukanya uchiti unonamata futi, hausati watendeuka. Wozo kuti soko mukanya kuti mweya wamadzisekuru akafa ndozvazvinoreva. You are still in paganism. Ukatendeuka haurambi uchidedzwa nemutupo hazviite. Tinoda kunzwa Acts chapter 14. Tangire paverse 14. Ndinokupa a brief background. Tichaverenga Romans 1 tinoda kudefine vhangeri. Anoti iye zvino apostora. Anoti iye pa Acts chapter 14 akanga ari mu Lystra Iconia.
ndokubva arova shoko Pauro ndokubva asangana nemurume akanga ari Meta Makumbo asina kumbobvira akafamba kubva achizvarwa. Zvinonzi nemagwaro akaona kuti aitenda kuti angafamba ndokubva amusimudza simba raMwari ndobva ramuponesa akafamba. Afamba kudaro vanhu vainamata vari muLystra Iconia. Vakanga vasinganamate Mwari wokudenga vainamata Jupiter naMercury maplanet gods yatiri kudiscribe kuti AT ara muno ipaganism yemuLystra vainamata maplanets ainzi Jupiter naMercury. Saka vakanga vari vaviri Pauro naBarnabas shoko rinoti vakatumidza Pauro Mercury Barnabas vakamuti Jupiter nekuti zvinonzi Mercury ndiye aitaurisa. Saka Pauro ndiye aiparidza vakati uyu ndiye ane mweya waMercury anotaurisa saMercury. Saka pakafamba chirema vainamata Mercury naJupiter vakatanga kuda kunamata Pauro vachiti vamwari vedu Jupiter naMercury vaburuka nemifananidzo yavanhu. Ndokubva vaprisita veJupiter vanotora bhuru nemaruva vakada kubayira Pauro vachiti ndimwari wavo Mercury naJupiter vakanga vaburuka. Pauro achiona kuti akuda kunamatwa saMercury naJupiter aina Barnabas vakaita sei? Zvino vaapostora Barnabas naPauro vaapostora vanoti Barnabas naPauro vakati vachinzwa izvozvo vakabvarura nguo kuti isi hatinganamatwi ndokubva vabvarura hembe vakamhanyira pakati pavanhu ndokubva vamhanyira pakati pevanhu vachiti kudii vakadanidzira vachiti varume munoitireiko izvozvi? Munozviitirei zvekunamata Jupiteri naMercury? Nesu tiri vanhu sei? We are also men of like passions with you. We preach unto you that you turn away from these vanities and worship the only true God of heaven who created the heaven and the earth and the seas and all that in them is. Verengai. Tinokuparidzirai mashoko akanaka. Yes. Kuti mubve pane izvozvo zvisina maturo. Turn away from these vanities. Mutendeukire kuna Mwari. Tendeukai mubve mupaganism muuye kuna Mwari mupenyu. Wakaita denga nepasi. Mwari mupenyu ndiye akasika denga nenyika. Negungwa. Ndiye futi akasika gungwa nezvese zvinogara mukati mazvo. Iye panguva dzakapfuura kudhara Mwari vhangeri yaJesu isati yaparidzwa wakatendera vaZimbabweans kuti vafambe nenzira namatai Mwari wamunoda kunamata asi haana kurega kuzvipupurira kuti iye uriko achiita zvakanaka akaita zvakanaka Mwari achikupai mvura yekudenga ndokubva akupai mvura nenguva dzezvino ndokubva madyara akamukarima mukakowa achizadza moyo yenyu mukadya mukafara nomufaro. Uri kuona pane nyaya yacho hanzi he suffered all nations of the Gentiles to walk after their own hearts but he left with himself not without witness but he did good unto them and gave them rain and they filled their granaries with food and they were happy. Vachinamata midzimu Mwari aizvipupurira kwavari kuti kunamata zvenyu midzimu ini ndiriko onai mvura yandanaisai haina kubva kumidzimu onai zvirimwa zvamakohwa hazvina kubva kumidzimu. Kureva kuti Mwari wakanga asiya zvake kavaete. Iverengeka verse 15 imi idzokorodzei. Vachiti varume munoitireiko izvozvo? 15 verengeka 15 verse 15 yes. Vachiti alright hande nai varume munoitireiko izvozvo? Munoitirei izvozvo? Nesu tiri vanhu semiwo. Tiri vanhu vakafanana nemi. Tinokuparidzirai mashoko akanaka. Hamunganamate isusu tiri vanhu kuti mubve pane izvozvo zvisina maturo. Ibvai pakunamata Jupiter naMercury. Tendeukire kuna Mwari mupenyu. Wakaita denga napasi. Akaita denga nenyika. Negungwa. Nezvose zviri mukati mazvo. Iye panguva dzakapfuura. Jesu asati aroverwa. Wakatendera vaedheni vose. Namatai zvamunoda. Kufamba nenzira. Namatai Jupiter, namatai Mercury. Asi ndokubva azoti ndichada kuzovaponesa vanhu. Ndovaburitsa pakunamata Jupiter vouya kuzonamata Mwari mupenyu. Chavinga Pauro paLystra kuvabvisa pakunamata Mercury naJupiter vanamate Mwari mupenyu. Saka ndaverengesa vhesi kuti uone iwewe kuti chokwadi panguva dzakapfuura Mwari akatisiya tichiita zvemidzimu. Nguva dzakapfuura hadzisi nguva dze 200 years ago. It is before the cross. Yes.
Pakaro era wa Jesu pamuchinji kwa achimuka. Chaka vajati fangiri ngari chienda kwa edeni. Ripisewa edeni pakunamata jifana nizo. Lawe kuzona matamangari mpenyi. Nekuti Jesu asata aroverwa. Mwara irabiza zimwe nyika dzese kumunamata. Achiti ndinona matuwa bedzi na Israeli ali wani. La edeni vese hamuna kudzingiswa gara ikoko. Namata jifana nizo zenyu. Saka mumurero wa Moses mai wani kwa Israeli chete. Ndiya ipumitwa kunamata mangari. Panoenda Jesu pakauvara achimuka. Testament inoda vajuda bedzi yavharwa. Kwavhurwa imwe testament yenyasha. Iri kunzi ngaiparidzirwe vajuda navahedheni pamwe chete. Vese vopinda mairi voponeswa. Nekuti naiyo haina futi kugona kuponesa vanhu. Yakapa vanhu a picture of a good way of worship. But the worshipping method was unfruitful. It could not purge sins of the Jews because of the inferiority of the sacrifice which they tried to offer to God, premised by the blood of bulls, rams, and pigeons. Yes. Hallelujah. Amen. Mungari uno tibudai wa Juda, mupinde mu New Testament. Laeteni budai, mupinde mu New Testament. Tunakukura tinza, anonza amen indiani, tunaku defaya na vangeri, ndozo vura vesi yangu, tunaku paliza, na utangana defaya, anonza amen indiani, sanda vura vesi, not amen indiani, nekuti tukuru tuwa narukulumiza, amen, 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 amen. Yes. Izo, awaifanjira ukulumiza, uti amen, minakata, hallelujah, awaifanjira uti amen, waifanjira uti amen, waifanjira uti, jaru kupaliza, deja amen, deja amen, reko uti jimwe. Urugoda, shajimu jawa. Saka, panapa, padi kutu uye, kana uri short tempered. Urozo ukulumiza kumbuka. Haufanyire kuya kana uri munhu anokurumidza kushatirwa. Ende ndakati vanhu vanogara vachiti chivenga vada kumurova. Vanongozvitaura bedzi kana ari papupit. Handizoti vakambotitsvaga here kuzvibhakira kwacho ndikaramba kuya. Kozi vanhu vanofunga kuti ndakangotanga ndichiparidza. Havana kuziva kuti kunyika uku ndokwandakatobva. Indeve kunyika kupfuura iwewe. Zvekuti ndikabva kuchechi ndikauya kunyika ndokudarika futi zvauri kuita kunyika izvozvo ndokudarika ini kungoti haunyatsoziva kuti ndakauyawo sei zvako. Ina ndina kubva kumombe ndobva ndazobata Bhaibheri ndakambopinda munyika ndikagara mostereki ndaitoine usabhuku wandaive nawo munyika imomo ndichitoteererwawo futi kana ndataurawo. Pamwe hatina kungosangana zvedu pandandiri kunyika. Patisakurumidza kuti chikidzira uchifunga kuti nekuti uri kunyika uno une zvauinazvo zvakanyanya sitereki. Kungoti ungazongoti wandira chete iko kuwandira uri kugwara futi. Yes. Asingatye hawini achiwanda anonyatsoya pachena. Yes. Zviri kunzika? Yes. Iye zvine izvi vano. Tuma vanhu kuti vatitevere motikari 2 3 pamwe 4 dzinenge dzichitevera motikari dzangu kana ndichifamba ndikapaka motikari kuti muri kutitevera chiregai ndimire pamwe muri kuda kundimisa uye titaure vanobva vamira futi kumashure iko kungonditevera bedzi hugwara futi hwavainawo. Yes. Kana uri musiya iwo uri kutumwa kutevera chiwenga, you are a coward. Yes. A pathetic excuse for a human being for that matter. Yes. Rosemesa. Yes. Wozi kana uchida zvinhu zvemvonga mvonga izvi. Gatite idet. Yes. Nekuti tisangane. Takafane kutsakatika kubita vanhu munyika muno. Zviri kuitwa nevanhu vanofunga kuti vane simba but magwara. Yes. Dai vainyatsoya pachino chidako abudakita ndingi musi wakati. Vanhu vari munomu munyika munomu vane futi vashoma kudarika vasina. Yes. Yes. Ende futi inongomurisa 1 round at a time. Yes. Zvoti vanhu vakanyatsoti tisina futi kudaro ngatisimudzane miraya pari futi dzenyu. Vanhu vanofa futi vanadzo futi dzacho. Yes. Vanhu muZimbabwe vakawanda kudarika vane futi vari kushandiswa kutora vamwe vanhu vachitsakatika. Zvakaoma kuti munhu anotorwa otsakatika hama dzake dzorarama dzichifunga kuti achadzoka. Asi kuine vamwe vanhu vanoziva kuti munhu takatomuuraya tikamuviga.
kokana mamura madei kupa hama dzake muviri wake kuti vamuvige zvavo oita closure kuti ndinga akashaya zvakanaka here kuti vanhu vaite 10 years vachitsvaga munhu akafa zvakanaka here iko kuti matura munhu mukamura motsakatikisa bodhi yake ugwara futi waminawo muri magwara anoshamisa isu takati atina mwoyo wekutiza zvekuti dai ndiva nemwoyo wekutiza dai ndakabuda munyika muna mudhara pandakanga ndiri muhospital ndakapuhwa maofa easylum akawanda kana mati kunyika kwenyu kwakunetsa uyai tokupai citizenship tokupai permanent residence ndikati kwete andibude muzimbabwe ndo munyika mangu I am not a coward vanhu vari kutotsvaga kundura ndiwo macowards kana izvozvo watumwa kuti uone kuti ndiri kuparidza kuti kudi ndohugwara hwemhando yepamusoro hwauri kuita ihwu asi hatikudzinge tiri kuti zvimwe rimwe zuva mwari achavhura mwoyo wako uri pabasa wozotendeuka ukaponeswa saka vahedheni vakanga vachinamata vari mupaganism makanga musina gospel mwari akanga achiti ngavagare mupaganism imomo ndichazovatora kana nguva dzakwana pauro paari kunzi enda kudhebhe enda kuefeso enda kukorinte enda kufiripi unoparidza mwari ane vanhu vake vari pafiripi vakanyorwa mubhuku yeupenyu vaanoda kuburitsa mupaganism vauye kuvhangeri yajesu chakatoshata ndechekuti uwaniko wabuda mupaganism waamuroman catholicism ndo pane uroyi hwacho hwese bcause ukanzi tendeuka unoti ndakatotendeuka kare ndiri muroma izvo hamuna mwari muroma hamuna mwari hatiparidze tiine magrovhosi ekukubhabhadzirazo kuti ufile kuti zviri right hamuna mwari muroman catholic church haisi church roman catholic haisi church its a cult icult iri wese kupfuura vari makandiwa roman catholic church iri wese kudarika vana makandiwa romans chapter 1 verse 16 nekuti makandiwa haasati ataura kuti ane simba rekuregerera zvivi but fata ndo zvavari kuita everyday vanenge vari pakaburiso vachiti reurura mwanangu iko zvinezvi Pope Francis vari kunetsana na Queen of England because vakalegalize magay marriage kuRoman Catholic Church vakatoti maRoman Catholic priests anobvumidzwa kuchatisa ngochani muRoman Catholic Church but Queen vakabva vati muno muEngland hazviitwe izvozvo saka Roma yakati England Roman Catholic iri muEngland haina kubvuma hungochani muchechi but kumwe kwese zvakabvumwa kutaura kwandiri kuitao muroman catholic church muri kuchatiswa ngochani kumethodist kunotori na bishop izvezvi weti ngochani mukadzi bishop wechikadzi ari ngochani romans chapter 1 tinokubata kuti anonzi amen ndiani nokuti handinyari pamusoro peivhangeri for I am not ashamed of the gospel nokuti simba ramwari rokuponesa mumwe nomumwe unotenda kutanga mujudha uye mugirikiwo nokuti mairi kururama kwamwari kunoratidzwa kunobva pakutenda kuchienda kukutenda kutanga mugiriki tevere mujudha kutanga mujudha tevere mugiriki kutanga vajudha tevere vahedheni saka anoponeswa kana achitenda anogona kubva kuvajudha kana kuvahedheni anoponeswa iye handei nayo kutsamwa kwamwari kunoratidzwa kuchibva kudenga nokuti kutsamwa kwamwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pevese vanofamba nokusada mwari kose nekusarurama kose nekusarurama kwavanhu kwevanobata zvokwadi yamwari nenhema vanodzivisa zvokwadi nokusarurama yes nokuti izvo zvingazikanwa zvamwari yes zvinoonekwa mukati mavo yes nokuti mwari wakazviratidza izvo kwavari yes nokuti
kubvira pakusikwa kwenyika. Yes. Izvo zvake zvisingaonekwi. Yes. Iro simba rake risingaperi. Yes. Noumwari hwake. Yes. Zvinoonekwa kwazvo. Yes. Zvichizikanwa pazvinhu zvakaitwa. So that they are without excuse. Kuti varege kuva neexcuse. Right. Pavisa 2022 anobvati vachiti takachenjera vakava mapenzi. Nokuti vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari. Yes. Kana kumuonga. Yes. Asi vakafunga zvisina maturo. Vakafunga zvisina maturo. Mwoyo yavo isine zivo. Ikasvibiswa. Yes. Vachiti takachenjera. Professing themselves to be wise. Vakava mapenzi. They became fools. Vakashandura kubwinya kwaMwari usingafi. Vakachinja kubwinya kwaMwari asingafi. Vakakuita mufananidzo wakafanana nomunhu. Ndokufananidza Mwari nemunhu anofa. Neshiri. Neshiri. Nemhuka dzina makumbo mana. Nemhuka dzine makumbo mana. Nezvinokambaira. Nezvinokambaira. Saka Mwari. Saka Mwari. Kuchiya kwemoyo yavo. Aona kuti vanochiva. Akavaisa kuchina. Akavaisa kuchina. Kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo. Ndavanani kuvari kutaurwa kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo. Avo vakatsinhana chokwadi yaMwari nenhema. Ivo vakaita swapend top vakarasa chokwadi vakatora nhema. Vakanamata nokushumira chisikwa kupfuura musiki. Yes. Iye unokudzwa nokusingaperi. Yes. Amen. Ndokubvati amen. Saka Mwari wakavaisa pakuchiva kunonyadzisa. Ndokubvanza akavaisa kutsvina. Pakuchiva kunonyadzisa kuri kunzi kutsvina nekuchiva kunonyadzisa ndekupi? Nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa. Vanhukadzi vakatadza kuroorwa kuti vaitire varume vavo vana. Uye basa ravasina kusikirwa. Vakatanga kutengesa miviri yavo kuti vaite mari. Saizvozvo vanhurumewo. Varume vavo vakaita sei? Vakasiya basa rakasikirwa munhukadzi. Vakasiya basa rakasikirwa munhukadzi. Munhukadzi ndiwo kupinda naye pambonde. Vakakundwa nokuchiva pakati pavo. Varume vakundwa nekuchiva pakati pavo. Vanhurume vachiita zvinonyadzana vanhurume. Umbira Jesu maoko. Vanhurume vaiita sei? Vaiita zvinonyadza nevanhurume. Mwari aona kuti vanhu vanochiva ava. Hanzi akavaisa kutsvina. Amen. Vakanyadzisa miviri yavo. Yes. Kureva kuti Mwari akatarisa ngochani, anoona munhu wetsvina ari kunyadzisa muviri wake. Yes. Ndopano simuka cheji ichiti Mwari abvumidza iyo tsvina iyoyi. Iri kunzi zvinhu zvinonyangadza Mwari, ungochani. Komuka chechi roti rorana izvenyu muite ngochani. Nekuti ngochani zvadzakabva dzaita dzakabva dzaita mari. Tine vana vedu veZimbabwe vari kuSouth Africa vanototumira vana vabereki vavo mari dzesipo nemagrocery vakapinda muindustry iyoyi. Ukapinda panana Durban apa pane mamwe mashopping mall aripo nemuJoburg unonyara iwe kuti mwana uyu mwana wokumusha kwedero. Atsuka miromo piriviri nelipstick yari murume akachiva mari asina kushandira ndokubva atanga kuita zvinhu zvinosemesa zvinonyadzisa akanyadzisa muviri wake akatanga kuita zvinhu zvino vakasiya basa rakasikirwa vanhukadzi pachinzvimbo chekuti uroore iwewe iwe ndiwo wamukadzi. Saka Mwari anoda ungocha. Mwari anogamuchira ngochani here? Kwete. Kureva kuti kana uri ngochani izvezvi pano, ototindiuka. Mabasa auri kuita ndeetsvina. Yes. Wakatiswa kutsvina izvezvi naMwari. Uri kunyadzisa muviri wako. Mubvunza ari pasaidhi nero kuti hausi ngochani here iwewe. Kuti mubvunze kuti daira. Ndakora ungoziwo kusekerera. Hausi ngochani here iwewe. Vakanamata chisikwa kupfuura Mwari akasika. Zvikanzi iye anokudzwa nekusingaperi. Zvikanzi naPaulo amen. Iye Mwari anokudzwa nekusingaperi. Amen. Yes. Saka amen ndiani? 3:14 dza Revelation. Amen is the moon. Nyorera mutumwa wakereke iri paLaodicea uti. Nyorera mutumwa ari pakereke yeLaodicea uti. Zvanzina amen. Zvanzina amen. Chapupu chakatendeka. Amen chapupu chakatendeka. Chazoka. Amen munhu akatotaura akati ini ndonzi amen. Yes. Dini chapupu chakatendeka chezvokwadi.
kutanga kwezvisikwa zvamwari. Chapupu chakatende kwa ndiye futi first born yezvisikwa zvamwari. Iye ameni iyeyu. Ndiye first born yezvisikwa zvamwari. Kati tichagaya kuti first born yezvisikwa zvamwari ndiani? Yes. Nekuti zvanzi ameni ndiye first born yezvisikwa zvamwari. Yes. Kureoti ameni munhu. Kuti ukati ameni unongotodeedza mumwe munhu. Kukaparidza zvisiri zvaameni hautenderwi kuti ameni. Ameni ndiani kweini? Endaipa wani tikorofudza vakorose. Ndongoya uri kuchinyora mavhesi iyi. Ozonotaura mukuru wako akati ameni uramba wakati tudzuso. Akati goenda usiri kudaira kuti hapsi zvaameni zvamutaure. Kati daire. Muri kutaura zvinhu zvemumusoro wenyu asi zvaameni saka ndidaira ameni. Yes. Muri kumunyepera ameni. Ameni ari kunzi anotodzi chapupu chakatendeka chezvokwadi. Zvino vhangeri yenyu haina kutendeka kaya. Isi ameni. Saka ndidaire ameni. Zvino ununoke kuti ameni. Nana shava vese vakati ameni unodaira pano. Unoti ameni kuzvinhu zvinosemesa iwewe. Colossians chapter 1 verse 12. Muonge baba. Ongai mwari. Wakati kwanisa kutipiwe nhaka yavatsvene muchiedza. Mwari akati kwanisa kuti tipiwe nhaka yavatsvene muchiedza. Vakati sunungura pasimba rerima. Mwari ndiye akati sunungura pasimba rerima. Vakatiisa muhushe wemwanakomana wedovavo. Ndobva mwari atiisa muhushe wemwanakomana wavanoda. Watine dzikinuro maari. Mwanakomana akatinodzikinurwa maari. Ndiko kukanganirwa kwezvizvi. Kudzikinurwa kakukanganirwa kwezvitadzo. Ndiye mufananidzo wamwari usingaonekwe. Mwanakomana ndiye mufananidzo wamwari asingaonekwe. Dangwe resikwa zvose. Uperera Jesu maoko. Saka ari kunzi dangwe rezvisikwa zvamwari ndiani? Haasi Jesu here? Yes. Saka anonzi ameni ndiani? Yes. Anonzi ameni ndiani? Yes. Kuroti munhu akaparidza zvinhu zvisiri zvaJesu akati ameni. Anenge achinyepera Jesu kuti zvaaparidza ndezvaJesu. Iwo haufanire kudaira kuti ameni. Yes. Akaparidza kuti bvisai chegumu akati ameni woti kwete. Azvisi zvaameni zvechegumi. Yes. Ndezvamozisi izvi. Pamati bvisei chegumi mukadai musina kuti amen. Mukadai mati Moses. Upire Jesu maoko. Jesu akazombotuyere chegumi papwewe. Hatiti Moses ndiye akataura zvechegumi. Saka kana wati uyai nechegumi haufanirwe kuti amen. Nekuti amen ivhangeri yaJesu. Jesu ndiye anodzi amen. Zvino Jesu haana kumbotuyere chegumi. Akataura zvechegumi ndiMozisi. Saka ukati uyai nechegumi haufanirwe kuti amen. Unofanira kuti Moses. Vane voti Moses. Ndizvokuti mwazha anenge akanga aiona. Pasina kuti amen mwazha akati Africa yedu anenge akanga anyumwa. Kuti yangu haisi ya Jesu ndiye Africa kwakenda. Akoma, wopera Jesu maoko. Akanga azviona kuti vhangeri haisi ameni ndeAfrica angati mumbirei mwazha ipapa akagonda akanyatsoona kuti vhangeri yangu haisi yaJesu ndeAfrica. Jesu haana kumbotaura zvese zvataambira vekumanzi baba ndo vanozorasika vanozoti rufaro kwamuri. Vanhu vozodaira amen. Zvino zvemagemenzi machena izvi makazvana kuna Jesu. Munokuti amen pagemenzi rawaiti pana Jesu upi. Saka chinonzi amen ndiJesu. Tsekerai pa 314 dzechakazarurwa. Vakanyora reshona vakaita mistake. Vakaritumidza kuti zvakazarurwa. Patokachinja ukatranslator revelation to shona. Yaisafanira kunzi zvaka. Because kuti revelation it's a word in singular form. Yes. Kuti revelation hapana kunzi revelations. Zvekuti katoti ngativhure kuna revelations hakuna bhuku rakadaro mubhaibheri. Yes. Hakuna bhuku ra revelations. Mune bhuku ra revelation. Saka reshona ringadai sina kunyora kuti zvakazarurwa. Ringadai rakati chakazarurwa chaJesu Kristu. Yes. Saka isusu tinoda kuti tivhure bhuku yechakazarurwa.
chapter 3 verse 40. Nyorera mtumwa wekereke ripa Laodicea. Nyorera mtumwa ripa kereke Laodicea. Zvanzi naAmen. Zvanzi naAmen. Chapupu chakatendeka. Amen ndicho chapupu chakatendeka. Chazvokwadi. Ndicho chapupu chezvokwadi. Kutanga kwezvisikwa zvamwari. Ndiye kutanga kwezvisikwa zvamwari. Ndinoziva mabasa ako. Ndinoziva mabasa ako Laodicea. Kuti hautonhore kana kupisa. Hautonhore kana kupisa. Dai uchitonhora kana kupisa. Dai uchitonhora kana kupisa. Zvino zvaunodziya. Zvino zvaunodziya. Usingatonhore kana kupisa. Usingatonhore. Ndichakusvipa mumuromo mangu. Ndichakusvipa mumuromo mangu. Mazviita. Saka anonzi amen ufunge zvako. Ndi Jesu Kristu. Saka tiri kukurambidzai kuti amen kuchechi kwenyu. Nekuti kuchechi kwenyu hakuna cha Jesu chiri kutaurwa iko. Anditi uwe evangeri yako yakatangira pa Azusa Street apa. Zvino Jesu akazosvika pa Azusa rini. Azusa Street Revival. Kufunza kuti paZuza pakaparidzwa kuti kudi unonzwa kuchinza hapana pakataurwa ndimi vanhu vachiseka nomweya mutsvene. All right. Chinonzi vhangeri chii? Tozotsvaga kuti kuparidza kudi tozoparidza zvedu iyi yekuridza mhere yatinayo nhasi. Unogona kufana inzvera iri pa 22 24 dza Deuteronomy yekuridza mhere toibata manje manje. Dinerime gore randakaparidza ndikataura mazwa akagumbura vanhu. Dakwadzokorodza. Chinangwa changu hachise kukugumburai. Ndoda kuti igoita hwaro kutsanangura kuti anozonzi muparidzi chaiye anenge achitaura nezvei. Ndakaparidza ini ndichitaura zvandaidzidzisa musiwoyo. Pakati pevhangeri iyoyo ndokubva ndati ina ndipinde mupanda wevanhu vamwari vesevese. Pano ndori nemamwe maboka evanhu vamwari kuti mukavaisapa ina handichauya ipapo. Ndobva ndati kana makandiwa guti namagaya vari vanhu vamwari ina handisi. Palisti rako revanhu vamwari pakapinda guti namagaya na Ellen White na William Branham na Charles Russell weJehovah's Witness na Joseph Smith we Church of Jesus Christ of Latter Day Saints na William Booth we Salvation Army na Ellen White we SDA na Pastor Chris na Suspense Gandanzara na Mananga na Manango na Godi na Mutendi na Wimbo na Mwanja na Noa na Noa kwa marango vanhu vese ivavo vakafita mukriteria yako iwewe yema man of God inini ndiri wa Satan Furumbak ndinobvuma kunzi mushumiri wa Satan kana Mwanja apinda mulisti rako iwewe revanhu vamwari inini ndiri wa Satan. So tika na chuto ya panapa, ito chuza. Kuturuguwe na kwa mungare, ili kwa satan. Kana matema na mparinga na shava, baka ete wanu wa mungare, inini, ili wa satan. Kana tuto Bismarck, na tawonga utabugashe, na tomu tushowa baka ete wanu wa mungare, inina andisi. Tipi Joshua anenge apinde kamukategori. Tipi Joshua anopinda kuna namadzibaba masango. Vanachi Chibwe Freddy na namadungwe. Tokropita Tipi Joshua iko. Inyu list guys. Tipi Joshua anotaure. Ungabvudze verse kuna Tipi Joshua. So wale. Yozwo na munhu ane anoiting yake muno mumagaya kuti hala chaira. Muri vanhu vamwari mese usandimanikidza ndisi mwana wako. Usandimanikidze iwewe kupinda mulisti ravanhu vamwari vawina vini. Handipinde.
ningato sarandiri one and a basanas. Yes. She saru zoka. Chabata shua mswarwe. Chabata shua. Uskwara za kwese kwa murugito. Murugu fukota achara basi na kuya. Muswa acha uya. Yes. Ujango uchinzi pinda kuseni kwa munu wamari waku. Uramba. Kutu munu wamari upi. Shonzi uigari papa. Mutu, ah no. Tozo hongori na iwe. Chinonzi vangeri chi. Chinonzi kupari za chi. Ha. Kutifaina vangeri kwa ineza wanu ufunge. Nekuti Jesu achiparidza paruka 4 kutangira pa 16 akataura mazi wakamonywa nemakoronyera ingoti nai pa side bako hausi koronyera here vadikani regaende kutaura ndakamira panapa mukazonzwa kuti nda abductwa kana kuti ndauraiwa nevanhu vezani musandi cheme ina handa chikwereti nenyika ino. Do pari da shokura mwari ni ana yaka chena. Yes. Dino kupari da ndisina kuisa fungwa zangu pa vangeri. Zokuti ndinenge ndichiziva kuti rimwe zuva ndichazvidavirira pamusoro pezvandaka kuparidzira. Kana muridzi wevhangeri, muridzi wechurch, muridzi weropa auya. Yes. Hatina problem nazvo. Yes. Haleluya. Amen. Zvimudzika. Yes. Usambofunga zvako zvo zvakasiyana. Ini ndikafa hazvimbonetsa kuti ndauraiwa nei. Then the way one is sung. Don't attend to Raya in me. When the woman they have Nanga, Gavarikuda could do Raya. Yes. Saga and Dina Dambus Gunash. Latin's way with the Vangeli, she. Nobody take a tanga occupy a mic one issue. She took to define a Vangeli, which owned upon a pair of that inquiry, telling a tiny more than 100,000 definitions. The Vangeli. But it is such a tanga to define a Vangeli. Got it and get a draw on my lines. The booty is a shovel parrot that should not guide one man. Yes. I know what is it does. He correct is as he correct in the Hallelujah. Amen. That in the Revelation 22, verse 18. Morova kusvika pa 20 mobva ikoko moenda pa 2 Timothy chapter 3 verse 15 and 16 mobva ipapo mobva maenda pa 1 Corinthians chapter 15 verse 1 kusvika pa 4 mavhesi ari matatu achatudzo kuti kana kuchizoparidzwa zvinobvepi zvekuparidza zvacho. Yes. Revelation chapter 22 verse 18 to 20. Ndinopupurira mumwe nomumwe unonzwa mashoko okuprofita kwebhuku iyi ndichiti. Ndinopupurira mumwe nemumwe achanzwa mashoko ekuprofita kwebhuku iyi. Kana munhu akawedzera pazvinhu izvi. Kana munhu akawedzera pazvinhu zvakanyorwa mubhuku iyi. Mwari uchawedzera kwaari madambudziko akanyorwa mubhuku iyi. Kuwedzera zviri mubhuku makutenderwe. Yes. Kana munhu akabvisa mashoko ebhuku ekuprofita. Kana munhu akatapudza mashoko ekuprofita kwebhuku iyi. Mwari uchabvisa mugove wake pamuto upenyu. The consequences of altering the context of the biblical scriptures. It is a heinous crime. The consequences are very, very, it's a serious situation. Yes. It's a crisis. Hallelujah. Amen. 2 Timothy chapter 3 verse 15 and 16. Anoti unoziva iwewe. Tangire pa 14. Asi iwe rambira. Iwe Timothy. Rambira pane zvawakadzidza. Rambira pane zvandaka kudzidzisa. Nezvawakatendiswa. Nezvawakatendeswa Timothy. Uzive kuti wakazvidzidza kunani. Uzive kuti wakadzidza kunani. Kuti kubvira pa ucheche wako. Kuti pakubvira pa ucheche wako Timothy. Wakaziva manyoro machene. Wakaziva ma holy scriptures. Anogona kukupa uchenjeri. Magwaro machene anokupa uchenjeri. Wokuita mari here? Unoisa kuponeswa. Uchenjeri wacha uso kuita mari. Ndiwo kuisa munhu mukuponeswa. Kubire Jesu wako. Ipapo pakanaka mani. Yes. Hanzi. That from your childhood,
Thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation. No kutenda kuna Jesu Kristo. Kuhuya wana kutura magwaro uyu, achida kunaita billionaires summit nao. Magwaro akanzi, anaita munhu kuti ave wise kusvikira pakuponeswa. Yes. Achina kunzi unaita wise kusvikira pakuita mari. Aiwa tangidzai, aiwa, aiwa. Ina ndifunga kuti vana makandiwa mavesa ya mabhaibheri avo arimo. Saka musati maverenga zvenyu ndakaona kuti vana vanyore bhuku nyowanika vowedzera. Of course tine vamwe vakatonyora mabhaibheri avo vakawedzera, because bhuku yati hazvibvumidzo kuwedzera ni, asi kune vakawedzera vakawandisa. Zvakaita Chris akanyora Rhapsody Bible akawedzera, rinotori nemharidzo dzake nemukadzi wake, former wife Anita, ane handwriting yake mubhaibheri yamwari. Apa kurwadza kwazvinoita kuti iye zvine izvi akazorambwa Anita, ndokubva Chris akuti Anita anga asiri mufundisi. Anita ari kunzi anga asiri mufundisi, ndiye ane handwriting yake mubhaibheri aitonzi Reverend Anita. Vane vachiwirirana mukadzi nemurume vobata magwaro vozokonana. Mbavha minoti indava adziwirirani nezvinoenda kure. Yes. Tokonana bedzi mbavha. Uyu anonzi Ellen White muroi weSDA uyu akagadzira bhaibheri rinonzi Clear Word Bible. Kana uri muSDA saite nharo. Riburitse izvezvi tikuratidze kuti rakawedzerwa pak. Kana uinaro, kana usingade kuriburitsa chiri vhura, uende pandaa kuda kutaura uone kuti ndiri kunyepa here. Isu hatigone kuparidza nemakuwa, tinoverifya mafact tozotaura. Saka hatisi kukunyepirai masavada. Ellen White nevanhu vaaishanda navo vakagadzira bhaibheri ravo rinonzi Clear Word. Vamwe venyu hamuzive kuti kosei vanhu vachizopedzisira vagadzira version yavo yebhaibheri yopiwa zita nyowani. In Ellen White's mind, they had a problem ne King James version ra 1611. Problem iyoyo yakanga iri yekuti Jesus is God. Masavada havatende kuti Jesu ndimwari, havatende izvozvo. Saka vakagadzira Clear Word. Ndobva vachinja pese pakanzi Jesu ndimwari. Example in John chapter 1 verse 1. Inoti, in the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. Mu King James version ndozvakanyorwa. Ukatora text as receptors, manuscript yacho ndozvirimo izvozvo. Kureva kuti King James haina kukanganisa. Ndobva mu Clear Word machinjwa zvikanzi, in the beginning was the Word. The Word was with God. He was God. Pakabviswa pakanzi, the Word was God. Vakabva vaisa He, to render the scripture indefinite and ambiguous. Yes. Therefore, it heavily lost the degree of impact in those words. Yes. 1 Timothy chapter 3 verse 16, in not without controversy, great is the mystery of godliness, God manifested in the flesh. It was impossible kuti verse iyo ikarambe yakadaro vagone kuita a tenable argument yekuti Jesu asi mwari, because pari kunzi hakuna angaramba kuti chakavanzika cheumwari chikuru. Mwari akazviratidza munyama. Kuri kuti Jesu paakanga ari panyika panapa akanga atori mwari. Kuti mama vakagone kuzvitora izvozvo vakachinja pakanzi God manifested in the flesh, vakabvisa God vakaisa He, pakanzi He manifested in the flesh. Kuti ari kunzi hii ndiani zvakwa uri torobito kana masende kana chidhumo. Ameno. Kureva kuti masavada vanotoparidza uroi ndohwavainahwo. Daniel chapter 8 verse 14,
Ivesi yakashandiswa naamai Ellen White kuintroducer as a fraudulent doctrine of the cleansing of the sanctuary after Arthur Miller had made a false prophecy about the coming of Jesus as the judge of the world on the 22nd of October in 1844. Ellen White could not apologize like Arthur Miller did, and therefore she introduced another false doctrine that we did not know, we did not understand the prophecy very well. Jesus was not coming to judge the world. He entered heaven for the first time since he left earth some more than 1800 years ago. Saka verse iyoyo yakachinjwa na my Ellen White. Ukaverenga King James Version, verse iyoyo Daniel 8 verse 14, in my words 18. Yes. Hallelujah. Amen. But in clear word Bible, in 49. Yes. Baka words, there are 31 miles we are my Ellen White. Tatika na ori misavata. We are narrow up by Jesus. Clear word Bible. Who prove what you do? Kana nitora chokwadi siyana majuji sabate. Iyo zopone zwa yu. Mungara chiti musawo zere mashoko. Kune wakabata penzura wakawe zera. Ma Jehovah's Witness. Wano tenda osha karo di jesa hasi mungari. Wano di jeso diye maikoro. But ma Jehovah's Witness. Waka nga wati tirimu za pupo za Jehovah. Waka zoona uti izgula uti Jehovah. Hariwa ni kwe ma New Testament scriptures. Matthew chapter 1 to Revelation 22. Harimo. Is God Jehovah? Yes. Sagamaka visa pese pakanzi Lord like I say Jehovah. But God finish our pupus and muna asibum Bible. Let him take it in take. It would not be said for all the pupus at Jehovah. Is God Jehovah? You want to go to the New Testament? Yes. Like I'm taking it. My Bible reminds Jehovah's Witness. You know the New World Translation. We are now on to go prove video to those of Makai. It appears more than 200 times is not Jehovah, New Testament. That was a fraud. It's a fraud. But in the Torah, there's Jehovah's Witness, there's the Kaloka doing a parasol of Dita. Kadashi Bakramina depends on Parita. Or not through the river. No one does or whatever about the baby. Adakumro, Akakuzo, no one's going through and yeah. Mira di pezzo, te di basera paone. Kukupono ora quando qui. Zwai mi. Inga jesa kaso kutura chuopa karuwa di pachecho wai. Azvitenderi kuwedzera. Saka kune vanowedzera zvekutonyora New Version yeBible. Kwete vanowedzera vasina kubata peni. Vanongotaura kuti Bible rinoti ukazorozvitsvaga hauzviwani zvavakataura. Upera Jesu vaoko. Yes. Ivavo ndova katowata vajeva. Vanowedzera vasina peni. Yes. Vanowedzera vasina chizvavo. What's in a pen? One way to the very pulpit. Marano Batrano, Shiba Tirao, Mupun, so the Shiba Vesa. A Shimon Bible. Maraca Tons, Akatiba Tira, Tissinga, Gordon Shiba Tira, can anybody keep Paul say? Amen. Cotman's go to Marano Batrano, Shiba Tirao, I'm on Bible. Akawetzer, Wapa pulpit. Hallelujah. Quite a man of Tapuza. Vanu tapu za manje vari clandestine vane makovet operations ava vanoita vanu tapudza zvavanoita vanu tapudza foot vasina rubber kana tipex ava delete bible so vanongonyenyeredza unotozopiwa shika pano ndopaona kuti verse yakada iri mubible koma kuresa ndakuinzwa sei yakatapudzwa chinyararire vanongoanzvenga so. Give and it shall be given unto you a good measure, pressed down and flowing over. Yatopera, yatapozwa. Unotozoti ya kuvurwa pano kuti ah vesi kwinga itaura zvemari indava chidaro yakatapudzwa. Yes. Iye zvinezvo handiti zvinokushamisa iwewe kuti sei murume uyu
achiparidza achitaura mazita evanhu. Isu kana tava kuparidza tobva tavhura mubhaibheri pakaparidzwa vaiparidza nhema vachifumurwa, uye kuti hakuna akambotumwa namwari akaparidza asingafumure vanoparidza nhema. Yes. Wakazvinzwa panapa iwewe. Wesaka wachikurumidza, don't judge other people, don't judge other churches. Kuti ubvunzwe zviri pavhesani hapana futi even Matthew 7 yavanotora don't judge haitaure zvekufumurwa kwevanhu vanoparidza nhema. Yes. Judgment yaitaurwa ndeyekutaura kuti uyu abatwa achifeva, iwe uine zvako zvawakaitawo zvisina kubatwa. Ndo yainzi don't judge iyo. Yes. Iye nekuti makandi wari kuparidza nhema haisiyo judgment here hope Matthew 7. Yes. Vanenge vatapudza. Ko pakanyorwa kunzi Simon yaive n'anga yakangarari ya Samaria rese, makapanzwawo here? Takumbopanzwa hezo. Kureva kuti mufundisi wenyu anopota achitapudza mavhesi iwayo achanyenyeredza. Ha, paridzai musataura zvenyika. Uri kutaurira hauzvizive kuti Mwari wandinoparidza ndiye ane matitle deeds enyika ino yamunogara. Iwo uzvizive kuti Mwari ndiye muridzi wenyika ino. Iwo uzvizive kuti uri muroja munyika muno mimi. Hauzvizive. Yes. Kukuratidza kuti nyika ino hauna kana square inch yevhu. Handine matitle deeds, ndine stand motor for. Unozoona wamuvhuma chufuti imomo. Tukuyongoine ivhu waimo muzi. Ivhu ndo rinotogona kutaura kuti uyu ndewangu. Iwe haugona kuti unevhu iwe. Kozi pakupera kuhope iwone wamuvhu futi imo. Wakutochengetwawo nevhu. Ivhu rinokusiyawo chitambarara serunyeme. Ne stand yangu kuti neimwe futi stand. Ivhu richiti ewe. Hauna stand kuno. Iwe ndo uchatouya kuno iwe. Yes. Land does not belong to anyone, but the people in the flesh, they belong to the land. That's why uchiona kuti nyika inonzi mother land. Kuro takazvarwa nenyika. Ishe paakagadzira muviri wevhu unoda stand uyu, akatora ivhu, akatora stand ndobva agadzira munhu. Ndobva munhu akurarama achiti ne stand yako. Haziwo kuti stand ndiyo yakagadzira iye. Kungori kuzvikudza zvako kunenge kuchiinetsa. Yes. Unozoona pano chirirwa upuwe masquare meter akawanda. Unopuwa kamwere nzenze kadiki diki zvino. Unokwana ibuda kuita kuti. Imomo mukamwere nzenze unokwana. Yes. Haumboitwa 2000 square meter. Unopuwa kadiki diki zvino. Kunzi gadzirai tonera. Kudari pasari pakuti tonera unoriziva. Vangeri chi? Makabata vhesi ipi kwenyu? Second Timothy. Second Timothy chapter 3 muri pa 15 ka? Yes. Mozosvika pa 16. Yes. Tinoda kudefine maparameters ekuparidza. Tozo define vhangeri. Pakuparidza tinoparidza sei? Zvanzi na Revelation 22 from 18 hazvigumudzo kuwedzera kana kutapudza. Yes. Ukataura zvisiri mubhaibheri wawedzera. Ukasiya zvimwe zviri mubhaibheri watapudza. Yes. Unofanira kuparidzwa rese. Saka ndo boundary inoparidzwa nayo. Zvana piyo nana damureta makawedzera kudhara hazvina mavhesi izvi. Kuroti pakangoti damureta mukati piyo mukati ginatsiyo totoziva kuti hamumo mbuku yeupenyu. Vari mbuku yeupenyu havadaro. Yes. Makamuona pavhesi ani piyo kana Yakope. Baba Yakope munozviziva zvatiri kuchemera. Unosiya Jesu akanga ari pakauvhari wakuchemera Yakope asina kana chipemeti chaakakupa. Unonyatsoroti iri degree rekudzunga ine. Yes. Baba Yakope munozviziva zvatiri kuchemera. Baba Yakope. Kwakuto chikora muzura kunge dzungairwa benzi remunhu. Izvezvi une mukadzi nevana uchiita zvinhu zvakadai. Ende unovhota futi kushata kwazvakaita. Unovhota chii chaunovhota nekudzungaira kwakadai.
Fudzare pasari pakuti unovote. Dai nyika yeZimbabwe yakanga yafemberwa. Yaitonamata ichitenda Mwari kuti Mwari makaita hei. Makati pamushumirano paridza chokwadi. Amen. Yanga isingafanyire kuvenga inini. Yes. Vhangeri yandinoparidza inounza reconciliation pakati pevanhu naMwari. Yes. Kuti vanhu vanenge vachizvikudza avade kutsiurwa naMwari. Avaziva kuti Mwari kana achitsiura vanhu anoshandisa vashumiri vevhangeri yake. 15, 2 Timothy chapter 3 verse 15. Kuti kubvira paucheche wako. Kubva paucheche wako Timothy. Wakaziva manyoro machene. Wakaziva magwaro machene. Anogona kukupa uchenjeri. Anogona kukupa uchenjeri. Waunoisa unoisa kukuponeswa. Uchenjeri wacho hauise mari muhomwe. Unoisa ruponeso mauri. Nokutenda kuri muna Kristu Jesu. Unoisa kutenda kuri muna Jesu Kristu. Uchenjeri wacho unovaka faith that is in Christ Jesus. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari. All scripture is inspired by God. Unobatsira pakudzidzisa. It is profitable for doctrine. Nokurayira. For reproof. Nokuramisa. For perfection. Nokuranga. For instruction in righteousness. Kuti munhu waMwari akwane. That the man of God may be perfect. Agadzirirwa kwazvo mabasa osakanaka. Thoroughly furnished unto all good works. Yes. All scripture is inspired by God. It is profitable for doctrine. Kureva kuti kana pasina scripture hapana doctrine. Mukaita doctrine riri outside my scriptures. Ndira antichrist doctrine iro. Yes. Kuona kwatiri kuita nemagwaro atiri kuvhura. Tiri kuona kuti hakugone kuparidzwa kana pasina magwaro. Magwaro ndio fenzi inogona kuparidzwa nayo. Wesa anoti ndakatumwa kuparidza ngapinde pai mumagwaro. Pati ukatarisa kuti huroi wakapinda muno tichitorwa tichibuda mupaganism takanopinda muwitchcraft inonzi false religion. Yakauya nevarungu vaine an imperialistic colonialistic agenda vakashandisa Bhaibheri. Ndobva vavaka machurch mahara sezvo Africa ichida zvemahara haina kuzobvunza kuti ndezvechokwadi zvamataura vakanga vakungoti Yesu Kristu mai Mariam Sande baba Yosefa hapana akazvitsvaga kuti izvo zvababa Yosefa izvi ndezvechokwadi here kusvikira Yesu tauya izvezvi ndopataa kutanga kuti ngationgororei chitendere ichi chakabva here kuna Mwari. Yes. Madzitateguru edu, madzisekuru edu, madzimbuya edu akachijoina with a serious gullibility. They were after the benefits which were attached to the false doctrine, yes, the false religions. They were with a sweetened offer. Kwaiuya masaga esugar nemazambia akadrewa mai mari amoti picha ya mai mari vakavaiwana kupi. Chikanzi muri chita cha mai Maria chisai rosary catechism amai Maria amai vaMwari Mwari ana mai ukapinda mukaturike unotosangana mama vaMwari amai Maria yakakomborwa mimba yemwana komana wenyu Yesu Kristu. Prayer isikuenda kuna Jesu akafa pakavhari iri kuenda kuna amai Maria vasina chavakaitira vanhu. Kana Peter vaigara na mai Maria vhangeri chirohwa hapana kana pakambozi na Peter amai Maria vanokumhoresai. Kana Johani vakagara unozviziva kuti amai Maria Jesu achidzokera kudenga akasiya endesa amai Maria kumba kwa John the Revelator. Yes. Ndiye akatendotsa amai Maria. Yes. Pama uzvizive tokuvhurira magwaro acho. Yes. 1925 that Johani Ipa papa tiri magwaro chete atibude magwaro. Yes. Jesu akanga achiroverwa ari pakavhari. John 19 verse 25 mama vakafamba sei. Zvino pamuchinjiko waJesu. Pamuchinjiko waJesu. Akanga pamire mai vake. Pakanga pakamira wamai Jesu, amai Maria. Nomunungina wamai amai vake. Yes. Maria.
Pane mumwe Maria angari munina wamai Maria. Mukadzi waKropas. Angari mukadzi waKleopas. NaMaria Magadarina. Maria Magadarina vanga vaita vana Maria vangani? Vatatu. Amai Maria amai vake, munina wamai Maria aidzi mai Maria naamai Maria mukadzi waKropas. Akati wandei vana mai Maria, hauda kuchitora nemukadzi waKleo iwewe. Ana mama vakawata mufuke. Vavakamira vari vana mai Maria vatatu. Shaka famba sei. Zvino Jesu akati achiona mai vake. Tobva Jesu aona mai Maria. Nomudzidzi waaida. Ndokubva aona Johani mwana waZebhedhia naSalome. Amirepo. Vanga vakamira padhuze naye achiroverwa. Akati kuna mai vake. Tobva Jesu ati kuna mai Maria. Mukadzi. Iwe mukadzi. Tarira mwanakomana wako. Uyo ndiye mwana wako uyo achinongedzera Johani. Ipapo akati kumudzidzi. Tobva ati kuna Johani. Tarira mai vake. Iye shamara vatu amai vako. Aida kuti amai Maria vasasare vachiti Jesu mwana wangu. Saka akatida kuigadzirisa ndichifa kudai yakanakira kuti tsekura vachazouya vachinditonga ndichinzi ndakarapa mai ndotanda botso saka akaisiya akati ndoitonga ndakufa hapana kwavachandiwana amai Maria vakaenda vachida kunoona mwana wangu achifa iye mwana wacho ari pamuchinjikwa haana kuti mama uyu mumwe mwana wenyu haana kuti madha akati umani iwe mukadziwe ndiri kuona kuti rutsvaga mwana streke ini handisi mwana wako uyo ndiye mwana wako iwe John ava ndo amai vako ava akavaramba woenda pamuchinji kwaamai vakarambwa kuti fadha vanozviziva izvi fadha mukonori gava remunhu uri baba wani iwe unobereka vanhu nembeu ipi yaunobereka vanhu iwe mukonori iwe nozvakaita fadha zvawakaita izvozvo baba unovaziva iwe ndouya unozvara vana nayo ndeipi saka akarambwa amai zvikafamba sei kubva panguva iyo kubva musi iwoyo wavakarambwa amai Maria najesu mudzidzi akavatora John akavatora akavaisa kumba kwake ndokubva aenda navo kumba kwake kwaakutanga kuparidzirwa najohani zvikanzi mama uya uya wamaiti mwana wenyu asi mwana wenyu ndofunga mangomunzi wavo uya uya ndimwari imimi maka nombuya hamuna munhu wamakarara naye idumbu renyu rakangoshandiswa seoven oven zvainoita kana munhu akanyadhoya ake ane some oven achibheka oven aizoti chingwa changu chingwa ndechemuridzi weoven ndiye muridzi weflower futi iyeye saka mwana uyu haasi wenyu ndimwari mwari aingoda kuti mushandisirwe dumbu renyu kuti agoonekwa ari munhu iye ari mwari zvake saka ndodi chitotendeuka amai Maria mukasatotendeuka muchitenda kwaari munotova totenda kunani zvikanzi iwo amaiti mwana wenyu mototenda kwaari iye hamuri kuti mwana wenyu okuregererai zvitadzo zvenyu saka anotondiregerera zvitadzo musazodaro kufunga kuti kudenga kumuchienda muchinzi kwini vauya motenda muchinzi mudhadzi akazoponeswa auya but Johana akanyora bhuku iyi ndiye John akanyora the book of John ndiye John akanyora the book of first John ndiye John akanyora second John ndiye John akanyora third John ndiye John akanyora book ya Revelation mumabhuku ake ese ana kana paakati amai vanokukwazisai yes ndinavo kumba amai Maria vari kunyora manotes vari kuchiri kuvabatsira takavabhabhatidza mwedzi miviri yakapfuura aiwa vachiri kumunhu munyowani zvake iwe ndopa unotanga kuti kwaziwa yaamai Maria hamati kukwana kwako kwakaenda kupi Jona ana kumboti amai Maria gati vakwazisei yes. Aitaura zvemuchinjikwa neakaremberapo amen haleluya amen saka vhangeri inoparidzwa zvichibva paizvazvo mumagwaro yes. 1 Corinthians 15 verse 1 toda kungoziva kuti vhangeri chii tobata zvedu yekuridza mhere manje manje zvino hama dzangu ndinokuzivisai ivhangeri yandakakuparidzirai ndeyekuti vakagamuchirawo uri kuinzwa here vhangeri yandakakuparidzirai ndo yandoda kukuzivisai saka iyi yakanaka vhesi because iri kutiudza kuti vhangeri chii zviri mumagwaro yes. Ukaona zvese kwamumagwaro zviri korekt yes. Yeah. Haleluya kune vhangeri dzinodescribewa dzichinzi dziri extra scriptura dziri kunze kwemagwaro
Ziri kunze kwe? Kama kwa. Zese dia zekunze kune rapcha. Vanhu vachangotsaka tika vatoenda kudenga imoto zosara muchicha. Moto shautuko vanga vari kumukadzi wangu akasvika paenda kupi otozosara uchipakura wega mukadzi aita rapture. Zvese izvozvo hazvisi magwaro. Yes. Ifilosofi dzekufunga kwevanhu. Yes. Kugula uone kuti pane pakanzi rapture here mubhaibheri kana kuti tsvaga mascriptures anosuggesta kuti vanhu vachatsakatika amuna. Yes. Vakawedzera hazvipo zvese izvo kutaura kwavanhu. Yes. Bhaibheri harina kumboti vanhu vacharapucha. Bhaibheri rakatoti vanhu vachaunganidzwa vese pamberi pake mumwe nemumwe opiwa maringe nezvaakabata vanhu vese vachiona kana zvokuti munhu akafa izvi zvaenda kudenga hazvimo mubhaibheri verekaone. Yes. Vanhu vachatozouya vachitorwa. Jesu haana kuti kumba kwababa vangu kune nzvimbo dzekugara kana mafa uyai haana kumbodaro akati kana ndichadzoka ndokutorai. Amen. Saka denga haripindwe nekuti takanzi tichadzoka tichitorwa. Hazvina kunzi teerai, hakuna vhesi chakanzi teerai. Amen. Mukoma wangu asvika kudenga. Ezvindakaona mamwe mapenzi achigadzira zvimasikiti vachikanda panyupa social media. Hanzi amugabe vasvika kudenga vasangana natsvangira ikoko nazvobwa ariko kudenga ikoko. Ida uchifarisa kudareo. Uri kuwapiwa ikwe iwewe. Izvo zvimakera iti zvechike inini zvamaipuwa. Zvihuku zvakaiswa furawa zvamaipuwa ku National Sports Stadium. Ndo zvinokupa kudzereteta kudaro. Ungaende kunoswera ku National Sports Stadium uchiteera kera iti yehuku. Nemachips aka man. Mbatatis dzakabhoisa. Ah. Ndakanzwa kuti kurufaro kuvanhu vakatsikana vakatozorohwa nemapurisa vachida kuita body viewing. Unotsikirirwa uchida kuita body viewing yemunhu airamba kukuona ari mupenyu. Onyatsoroti pfungwa dzishande. Saka kana wamuona wozowanei? Kutsikwa so kutosvika pakuiswa plaster dzakatsikirwa. Kupi zvikanzi kuruvharo. Wakatsikwa uchiite zvikanzi dzada kuona. Dzada kuona mukuru. Akanga ashaya. Izvezvi ndichidai muchiseka. Ndiroda kuburitsa ubenzi mamuri. Yes. Vangeri roda kugadzira generation yevanhu vane sober mind. Yes. Vane sound mind. Yes. Even tiri panyama kudai pazvinhu zvenyama vhangeri rinotichenjedza atishandiswe sechikorobho nevanhu vanenge vaine maauteria agenda avo. Hazvina kushata kuti mucelebrate rufu rwemutungamiri wenyu wenyika, but usagare uri kuma age kuma periphery kwe sanity all the time. Yes. Kwana. Ita sei zvako? Pane. Yes, hazvina kushata kuti vanhu vata tide kunoonekedzana nemukuru wedu. Hazvina kushata izvozvo. Zvakanaka zvikuru. Kana wofunga kuti unoda kuzviita, wozviita kana pfungwa dzakadzikama. Yes. Ko kuzotsikirirana mapindwa nei? Mapindwa nei? Kana muchitonge makonzo all the time. Asi kumbotiza aripo 30 days. Unogona kumomona every day. Ipapa hatina watinoblema, toblema iwewe ndiwo usina kukwana. Kuti ndiwo waitsikirana nevamwe. 1 Corinthians chapter 15 verse 1. Zvino hama dzangu. Hama dzangu. Ndinokuzivisa evhangeri yandakakuparidzira. Ndinokuzivisa evhangeri yandakakuparidzira. Ndiye makagamuchirawo. Ndokubva maigamuchira. Se yamunomirawo mairi. Ndo yamunomiraka mairi evhangeri. Iyo yamunoponeswawo nayo. Vhangeri haibiti sei mari, inokuponesai. Kana muchiipatisisa nemutoo yakakuparidzirai. Kana maibata nemutoo yakaparidzwa nawo. Kamuri kana musina kutenda pasina. Ndokungewo musina kutenda pasina. Nokuti pakutanga
Ndakakupai izo zvandakagamuchira. Chii chawakagamuchira Pauro? Kuti Kristu. Kuti Kristu. Wakafira zvizvedu. Takagamuchira kuti Kristu akafira zvitadzo zvedu. Se zvakanyorwa pamagwaro. Wazvona maparidzirwa zvakaita. Haana kuti Kristu akafira zvitadzo zvedu. Abva ati sezvo zvakanyorwa. Kuti Pauro, kureva kuti Pauro aiparidza achitora kupi kumagwaro. Kristu akafira zvitadzo zvedu sezva zvakanyorwa mumagwaro. Yes. Uye kuti wakavigwa. Jesu akavigwa. Akamutswa nezva retatu. Ndokubva amutswa nezva retatu. Sezvakanyorwa pamagwaro. Sezvakanyorwawo pamagwaro. Yes. Akazviratidza kuna Kefasi. Akazviratidza kuna Pita. Ipapo kuna vane gumi nevaviri. Ndokuzozviratidza kune vane gumi nevaviri. Ipapo akazviratidza kuhama dzinopfuura mazana mashanu kare. Ndokubva azviratidza kuvadzidzi vaipfuura 500. Vazhinji vavo vapenyu kusvikira zvino. Vazhinji vavo vapenyu kusvikira nhasi. Asi vamwe vavata. Asi vamwe vavata. Saka ari kuti sezvazvakanyorwa mumagwaro. Yes. Haana kumboti ndakakuparidzirei kuti Jesu akakufira kuti muponeswe uye kuti mugozoita mari. Akatoti Jesu akafira zvitadzo zvedu sezvazvakanyorwa mumagwaro. Yes. Akamuka kubva kuvakafa nezuva retatu sezvazvakanyorwa mumagwaro. Kureva kuti ndiyo vhangeri iyoyo. Yes. But inotorwa paizvapo pamagwaro. Pamagwaro ndopa inotorwa. Ukaona tichitaura kuti tina kuona baptism certificate yenyu Apostle Chiwenga ndinokuti buritsa pazvakanyorwa pamagwaro. Yes. Ukandiratidza panonzi kana munhu abhabhatidzwa ngaapuwe certificate ndobva ndati chindipa iwewe kana ndinoti babhatidzwa. Asi ukazondibvunza kuti saka sei musina ndokuvhurira futi pazvakanyorwa. Panoita kuti ini ndishaiwe baptism certificate. Yes. Ndinapo pazvakanyorwa. Amen. Iwe haupaziye zvako poza uzoti waponeswa ini ndakaponeswa ndopaziya. Yes. Handifanirwe kunge ndiine bepa rinoprova kuti ndinonamata. Amen. Kana kuti bepa rinoprova kuti ndinoparidza. Yes. Nekuti kuparidza chinhu chemweya uye kana ndichiti ndiri muparidzi ndiri kuti ndakatumwa naMwari. Mwari haana ofisi inodhinda mapepa muZimbabwe muno. Yes. Kana waionawo ndiratidzawo kuti degree rako retheology rakanzi from the office of the most high God. Ndouyawo ndoti kondipeiwo kamakandinyimirei. Makapa kuti sei mukandinyima. Second Corinthians chapter 3 verse 1. Chii chinoshayisa Apostle Chiwenga mapepa ekuparidza? Tinotangazve kuzvirumbidza kwamuri here? Tinofanirwa here kuti tizvirumbidze panapa? Tinotsvaka here savamwe mwadhi dzinoenda kwamuri? Tinotsvaga here tsamba dzinoenda kwamuri? Kana dzinobva kwamuri? Tinotsvaga here mapepa anoenda kwamuri so? Ndingatirumbidza. Ah, mera Jesu! Tinotsvaga here mapepa anoenda kwamuri so? London School of Theology, Dean of Religious Studies, distinguished in Christology, distinction in pneumatology, distinction in ministry and church administration, distinction in counseling and advice, distinction in Pauline epistology, distinction in eschatology, exegetical analysis of Mosaic law, credit. Vanofunga kuti zvimawedzi izvo zvotivhudhutsa exegesis uri gava. Yes. Unofunga kuti mwari muBritish ndoti chikidzira nechirungu pana pakakuzoti mwari murungu ndiani. Atibvunduke chirungu isitotogona kuti chitaura kudarika iwewe. Yes. Kudarika mwari kutonga nyika futi wadarika chirungu. Wosi takaenda kuchikoro katina kungopuwa madegree. Yes. Takaverenga. Unozoona chako mukono kuti dzakadzidza here. Hadzina dzakangotambidzwa mapepa. Yes. It will work. Sezvaramba. Pane zvimwe zvokudikana ukachikidzira vanhu seika zvoramba. Pane pamboona kuti mabodyguard akada kuseka bhatarika achikodhirowa. Anenge akati kwindi so.
All right. Muripa verse ani. Verse 1. Yes, weep. And this is the idea. Kuti tiri tiri pa verse ani kutara chomani ka. And this is the idea. Saka pa samara ke motori batsira. Kuti tiri pa buku ani. Second Corinthians 3. Second Corinthians 3 do patata tiri ni. Again, is it as oh, yes, I would do Papa say. Maraj Sika Nik, Akasika, my town in the Marzev. I just thought to know one for no Kumira Patown, she put Toga Kumisha. But I walk up two in the Boyak town. Sakatosha has so created a confusion in this. And the panel share work as simple as you could have to Kunemu. What do you go to Google? Regard that is wrong with Dream of Tony. Did you want to come from Dream Cat Wong Tilly Bo? Ballo Petrareco Sakatiko and Nauti Nyate Fangir is near to what Chief Homma Guaro. As it's not parted that she did so a calf could have attacked very clear. No farmers want a more for Guacaf. No Fangiria get parted. Yakangari kuponeswa kwevanhu. Vhangeri inotaura zvekuponeswa kwevanhu. Asi inenge ichiita center on the person of Jesus Christ. Yes. Jesu ndiye vhangeri. Ndichakuprovira kuti vhangeri chii. Apa ndanga ichida kungogadzirisa maparameters ekuparidza. Kutoparidza tichibva kupi tichienda kupi. Tikabuda mumagwaro tarasika. The gospel must be preached on a sola scriptura basis. Yes. Not any other method. Tika budo magwaro tarasika. Yes. Hallelujah. Amen. Siri kudzika. Yes. Ah. Vagiriki vanoti inoparidzwa on a sola scriptura basis. Ichiparidzwa ichinzi ndeye sola Christos and sola dio solidio gratia. Hallelujah. Yes. Regai tinzwe kuti tsamba dziri kutsvagwa nevamwe dzinosaka vamwe vabhadhare school fees waita 3 years vachidya sadza necabbage dzine mafuta paamfika. Tsamba idzodzo dzine magwaro here? Isu taona kuti hadzina. Asi kuti vanoparidza vaparidze nemagwaro. Sei vachirambidzwa kuita mapepa anobatika zvo. Chichazvinzwa pa 2 Corinthians chapter 3 kubva paverse 1 kusvikira paverse 3. Ndisikubonedzeka ufungu. Tine magwaro chete. Tiri pasora scriptura pedi pepe. Yes. Magwaro chete. Yes. Yes. Tinotangazve kuzvirumbidza kwamuri here. Tingatange here kuzvirumbidza. Tinotsvaka here
savamwe mwadzidzi noenda kwamuri kana dzinobva kwamuri atisi kuda recommendation dzingati rumbi atisi kuda diploma in theology atisi kuda masters in christology kwete imi muri mwadhi yedu atisi kuda baptism certificate kwete indaba zvikanzi imi muri mwadhi yedu yakanyorwa mumoyo medu yakanyorwa mumoyo inozikanwa nokurahwa navanhu vose inozikanwa nokurahwa navanhu vose makaonekwa kuti muri mwadhi yaKristu makaonekwa imimi vanotenda kuti ndimi chinyorwa chaKristu yakagadzirwa nesu yakagadzirwa nevaparidzi tsamba iyoyo isina kunyorwa neingi isina kunyorwa neingi asi nomweya wamwari mupenyu yakanyorwa nemweya wamwari mupenyu isina kunyorwa pamahwendefa emabwe haina kunyorwa pamahwendefa emabwe asi mahwendefa enyama womoyo yakanyorwa mukati kumweya wako yes. Yakanyorwa namweya mutsvene haina ingi wena amen wainzwa tsamba yacho the believer is the letter of Christ that the preacher is made by the gospel of the suffering of Christ which he has declared to the believer. Hauna need yekuwana tsamba iwewe. Iwewe ndiwe tsamba yacho. Mara akatarisa mumoyo mako anotogona kuiverenga tsamba iyo. Akatoona kuti yakanyorwa zvemwana komana. Tsamba iyo yakanyorwa nomweya mutsvene. Haina inkwena. Kureva kuti ndikatendeuka ndikagamuchira mweya mutsvene ndikatenda shoko ramwari ndiri satisfied kuti kudenga ndozikanwa yes amen kuti pawakapuwa baptism certificate waida kuti uvhundutsirani iwewe uda kuvhundutsirani kuti wakaponeswa munhu achaverenga baptism certificate rako is he going to put in a good word for you on the day of judgment oti kuna Jesu mauya zvenyu uyu ndakariverenga baptism ah akabva pano zvakanda ndakati handiripo ndakatoriverenga aiwa mpinzeika uyu ane mapepa akakona uyu chisano tumapepa api oti hamapepa acho angare kuchizvikwedu chisano kuti tione obuda so oti kuyi signature ndiani oti ah ndeya achi chinzi achani oti amakazi achi bishop as bishop pana kuto bvata iwe usandikudzwa kudzana over wonderful kuto as bishop kuto shunza hamuna as bishop mucheche yangu wanga uri as bishop wakazvona kupizwa wakambonzwa nezvima as bishop pekuri ndewe ndakanga ndinaenda ka nangu ma bishop anga awanda saka angu gadziro rangu ndega chonoti icho ndakainyora nye akawedzera mukuru ndopaya pamakambati ndinyore kuti hamudi kuti niwedzerwe yes maachibishop anga asimo uya akawedzera iwe papo unongo sati watangwa anenge achidhila nemukuru iwe unongo kusera kura wako zvitambuka zvino zvavari kukonana naachi zvizvi nezvese zvandakatenda ndiye mudhara iyo kumudhara wakawe ndichamubata unongo uchati tikaenda kuadhesi ka tichingosvika chete tichanorova neko tasvika zvedu kuadhesi but mudhara tichangotanga zvedu kuchakudai dangu tikugara ndakugadzirisa ngoti ikokoko haa unongo usikambozvifunga unoda kuite pain yekuti haumboona simba rekuita sei Luke chapter 24 verse 44 to 48. Luke chapter 24 verse 44 to 48. Vangeri chi akati kwavari Jesu akanga amuka ndokubva ataura nevadzidzi vake. Ndiwo mashoko angu. Ndiwo mashoko andakakuudza ndichiri mpeni. Kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu. Zvese zvakanyorwa pamusoro pangu. Pamurayiro waMozisi. Pamurayiro waMozisi kai. Napamaprofita. Napamaprofita kai. Napamapesare. Napamapesare maka. Zvinofanira kuitika. Zvaifanira kuitika. Ipapo akadziura kuziya kwangu. Ndobva avhura kunzwisisa kwangu. Zvanzwisise magwaro. Zvikanzi nzwisisei magwaro. Iti kuna ari paside pako nzwisisa magwaro iwe. Chanzi akavhura kudzwisisa kwavo kuti vaite sei zvavo vanzwisise magwaro kureva kuti unogona kuve nawo magwaro but usingaanzwisisi yes ndo iri kunzi kuna Timothy wechipiri chapter 2 verse 15 study to show thyself approved unto God yes hallelujah amen. Yes saka ndenayo hanzi akavhura kudzwisisa ayemwara akavhura kudzwisisa kwevana veZimbabwe
dai mwaraka vhura kunzwisisa kwevanhu veSouth Africa, dai mwaraka vhura kunzwisisa kwevanhu veZambia, vanhu vekuAmerica, dai ishe akavhura kunzwisisa kwevasanangurwa vake kuti vagonzwisisa magwaro. Amen. Munogona kuakota asi munowanzwisisa here? Kana azonge avhurwa magwaro zvamuri kududzira paari ndizvo here? He opened their understanding, yes, that they might understand the scriptures. Amen. Hallelujah. That they might understand the scriptures. Saka tichiramidza ma politicians kubata Bible. Because magwaro vangagone kuavhura asi understanding havana. Yes. Vanotaura zvisirizvo nemagwaro. Yes. Hallelujah. Amen. Chiri kunzvika? Eh. Saka avhura kunzwisisa kwavo akazoti kudi? Akati kwavari. Akati kudi? Ndizvo zvakanyorwa. Ndizvo zvakanyorwa. Kuti Kristu uchatambudzika. Kuti Kristu achatambudzika. Ndizvo zvakanyorwa. Anzwisisai magwaro ka. Akati ndikaisiya akadaro munonzwisisa zvisirizvo. Dzokorodzai pa 46 ipapo. Akati kwavari. Akati kwavari. Ndizvo zvakanyorwa. Ndizvo zvakanyorwa. Kuti Kristu uchatambudzika. Zvakanyorwa zvinoti Kristu uchatambudzika. Agomuka kuvakafa nezvaretatu. Agomuka kuvakafa nezvaretatu. Kuti marudzi ose aparidzirwe. Kuti marudzi ese aparidzirwe. Muzita rake kutendeuka. Muzita rake kutendeuka. Nekukanganirwa zvivi. Nekukanganirwa kwezvivi. Kutanga paJerusarema. Kutanga paJerusarema. Imi muri zvapupu zvivi. Komana, ubire Jesu maoko. Amen. Kana atambudzika anomuka kuvakafa obva aparidzira ruponeso kukanganirwa kwezvivi kutanga paJerusarema. Amen. Kana atambudzika akafa akamuka kuchaparidzwa ruregerero rwezvitadzo. Yes. Ruponeso kutangira paJerusarema. Nekuti vana Pita vakanga vachizonzi vaparidze vainge vari muJerusarema ndoma vaitangira. Yes. Hallelujah. Chiri kunzvika? Kana atambudzika aizotanga kumuka kuvakafa. Ndo vhangeri yacho. Kureva kuti kuparidza kutaura zvekutambudzika kwaKristu nekumuka kwake kuvakafa nekuregererwa kwezvitadzo kuburikidza nekutanga nekutambudzika kwake. Yes. Mukasaparidza kutambudzika kwake hamusi kuparidza. Amen. Hallelujah. Mukasaparidza zvekutambudzika kwake hamusi kuita sei zvake? Hamusi kuparidza. Hamusi kuparidza? Yes. Saka papa tamboti papa. Amen. Haingunzi amen pese pese. Hallelujah. Amen. Ah. Andipa chapter 3 verse 18 yemabasa. Chiri kutsvaga kuti kuparidza kudi. Vhangeri yechokwadi inoti achitaura komana uyu akaroverwa pamuchinji kwavo akati ndozvatakakudza indishinemi kuti zvese zvakanyorwa pamusoro pangu pamurero waMozisi pavaprofita nepamapisarema zvaifanira kuitika ndokubva avhura kunzwisisa kwavo zvikanzi ndizvo zvazvakanga zvakanyorwa ka kuti Kristu waifanira kutambudzika obva atanga kumuka kuvakafa vanhu voparidzirwa kukanganirwa kwezvivi kutanga paJerusarema. Haina kuchinja maridzi. Yes. Imi mukabata magwaro, mukasatiratidza kutambudzika kwaKristu, nekumuka kwake kuvakafa, nekukanganwirwa kwezvivi, hamusi kuparidza. Yes. Saka mukati amen hatidaire. Yes. Because amen ndi Jesu. Yes. Pane zvawataura, unoche Jesu chawataure. Yes. Wataura zvebhatatizika iwe. Ukati chipongaroorwe. Zvino kana chiparoorwa, vanhu vanoregererwa zvitadzeni. Kwete. Ukaparidza kuti driver motokari zvino vanhu vakadriver vanoregererwa here zvitatso? Kwete. Nemarata avatenga. Ukati munhu ngaatenge stand avakaimba imba ikavakwa mutadzi anoregererwa here nemba iyoyo? Kwete. Ko ukaparidza kuti waunoda kuti ahwine maelections ngaahwine kana ahwina iyeye ori kuda iyeye vanhu vanoregererwa here zvitatso iwe? Kwete. Saka kuparidza kuparidza maelections here? Kwete. Kuparidza kuparidza muchato here? Kwete. Kuparidza kuparidza milioni here? Kwete. Hapana mari iri kudiwa. Yes. Pari kudiwa kuti vanhu vanzwe kuti Jesu akatambudzika. Ndokubvava. Ndobvamuka kuvakafa. Vanhu ngavaparidzirwe kuregererwa kwezvitadzo. Ndiyo vhangeri iyo. Kureva kuti matema hakodzere kunzi amen kana achitaura. Yes. Because anopfeka zvake masuti anopenya.
Unyange zvaka achizovhigidza mucheno wacho anozosanganisa makala asingapindirani. Patanenge achitrayawo kungoti aonekere. Matema zvomuvhiringa. Zvinhu zvinomuvhiringa zvo. Magwara anomuvhiringa. Kupfeka futi kunomuvhiringa. Nekugeza zvese zvinomuvhiringa. Anenge achitora zvemabhisvo akabata maiki. Hanzi mutuku, tuku, tuku anoimba. But I know in the longer Tukano Kundwa na love Mama Jaivan. Because Tuku Aka and Chichakango it wanna tuku anga in insurance. Love Mama Jaivan Akunza Kuneta. Usanne Tems Tara Jeso. But not Amen. Kumano it was ego. Unof what it met Amen in a way Tukuna love Mama Jaivan. Kwa utona murume mukuru akamira pamvura achiteerera nyambo idzodzo ngano dzichembe ndiri kuzvitaurira iwo handitaudza kuti kuparidza kudi saka imbomira akakubvunzana nezvokuti ndiri kuzvitaurira imbodzidza vhangeri fest unozva kuti mazuva akauya mabhunu munomu vanhu vakatanga kupfamba vakabata mhino dzavedzi vachida kuti mhino dzavo dzakati pwashara dzimire kunge dzevarungu vaifunga kuti varungu vakadzvanya mhino idzi nemapegi havana kuziva kuti vakazvarwa vakadaro mumwe akatozopedzera afa afenda akavhara mweya watadza kupinda anzida kuti ndikaramba ndakabata mhuna yako isimuke kudaizvo even ikasimuka unongoramba uri boy ganda rinokurambira unenge uchida kukomenta nekupinda muzvinhu zvausingazivi kuti zvakabva nekupi waifanira kunyarara wombodzidza yes vanhu vazhinji vanokomenta zvevhangeri but they are novices as far as the understanding the proper understanding of the gospel is concerned vakaitaurira rimwe gweta manje manje apa kuti uri eloya pavhangeri you are a novice hauna chaunoziva hauna chaunonditaurira pamusoro pevhangeri anenge achifunga kuti zvaakunzwisisa mutemo zvevhangeri anozvinzwisisa futi mabasa chapter 3 verse 18 vhangeri chii asi saizvozvo mwari wakapedzisa zvaakamboreva nemuromo wavaprofita vose mwari akapedzisa zvaakamboreva nemuromo wavaprofita vese kwoti vaprofita vese kusanganisira mozisi pane chinhu chairehwa namwari achivashandisa chimwe chete ndo chiri kunzi chakapedziswa nemwari ichocho mwari akapedzisa zvaakamboreva nagenesis to malachi akanga achirevei mwari paakashandisa vaprofita vese ava kuti kristu wake uchazotambudzika hombera jesu maoko anzi mwari waiti kristu wake kwete kristu chete aiwo wake aizotambudzika amen kwaakaverenga malachi akasaona kristu achitambudzika akaona chikwama kana kuti envelope yakanzi tithe ari kuparidza here iyeye kwete because kristu wamwari aitonzi aitambudzika ka zvikatonzi mwari aizvitaura nevaprofita vese kusanganisira malachi vanhu ndobva verenga malachi ndobva vaona pakanzi bvisai chegunhu muri kundibira havana kuona pachiburitsa kutambudzika kwakristu vachibva kuti yaine chegumi vhesi iri pachena but vaprofita vese vari kunzi vaitaura chinhu chimwe chete yes kristu wake achatambudzika yes naizvozvo tendeukai mudzoke saka kristu zvaakatambudzika todi zvikanzi tendeukai mudzoke kuti zvivi zvenyu zvidzimwe mazvitaumbirira jesu maoko todi nekutambudzika kwakristu tendeukai mudzoke zvitadzo zvenyu zviite sei zvidzimwe Alright. Tinoverenga mamwe maviri endai pa 2 Corinthians chapter 4 verse 5. Ndizvo here zvandiri kuita izvi. Ndizvozvo. In verse 5. 2 Corinthians chapter 4 verse 5. Nokuti hatizviparidzi izvi. Pauro haparidze Pauro. Kureva kuti mwazha anga asingafaniri kuparidza mwazha. Yes. Makandiwa anga asingafaniri kuparidza mwazha. Makandiwa. Chiwenga anga asingafaniri kuparidza chiwenga. Vakati tangira kuparidza vanoti handina kuzviparidza ini
Saka wakaparidze izvo usina kuzviparidza iwewe. Asi Kristu Jesu. Ndakaparidza Kristu Jesu. Kuti ndiye Ishe. Kuti ndiye Ishe. Nesu kuti tiri varanda venyu. Isu titotori varanda venyu nekuda kwa Jesu. Kureva kuti Pauro kana akadai anokodzera kuti akati amen iwe kuti chizvako amen. Pose vangeri ya Pauro chokwadi dear amen. We do not preach ourselves. We preach Christ crucified. Yes. And ourselves your servants for the cry for Christ's sake. Mabasa 26 verse 22 ne 23. Asina kabatsirwa namwari. Wakabatsirwa namwari. Nikamira kusvikira zvara nhasi. Batsirwa kana mwari we kana uchida kuzomira uchiparidza. Nekuti Paulo ati ndakabatsirwa namwari. Ukasabatsirwa namwari uchaparidza zvisirizvo. Yes. Paulo akaparidza zvinhu kwazvo nekuti mwari akamubatsira. Yes. Tangidzai. Asi ndakabatsirwa namwari. Wakabatsirwa namwari. Ndikamira kusvikira zvara nhasi. Ndobva ndaparidza kusvikira manheru ano. Ndichipupurira vaduku navakuru. Ndaiparidzira vanokudzwa nevasingakudzwe. Ndisingareve zvimwe zvinhu. Handina zvimwe zvinhu zvandakataura. Asi zvakataurwa navaprofita namozisi. Zvakataurwa nebhaibheri rese. Kuti zvichaitika. Ndezvipi zvakarehwa nebhaibheri rese. Kuti zvichaitika. Zvokuti Kristu wakafanira kutambudzika. Zvekuti Kristu wakafanira kutambudzika. Nekutanga kumuka kwakafa. Nekutanga kumuka kwakafa. Aparidzire vanhu navaidheni chiedza. Muri kuona bhaibheri richisvipikisa here vadikani? Kureva kuti zvandaita izvi ndakupa litmus test kit. Yekuti munhu akamira akati ada kuparidza wakutogona kumuevaluata wega. Is this man sent from God? Is this man preaching the correct gospel? Waakuziva chinonzi gospel. Saka mumwe akandidedza akandifonera akati alright, vanhu vazhinji muri kuti vanoparidza nhema. Saka ari kuparidza chokwadi ndeupi kunze kwenyu. Kana pano andoziva. Unewa unoziva here iwewe? Undipewo. Zvikati vese zvova kana zvika ndikati eh, vese vatotaura vayo. Lakarasika kunze kwavamwe vandisingazive kana wavawana wozondipawo. Dai mandiratidza mumwe bhozi mukasandiratidza mumwe wechitu handigone kuteta ndikati aripo mumwe wechitu ndipastor Maranga napastor Balai vanoparidza chokwadi futi. Yes. Nhau haisi yekuziva kuti muparidzi wechokwadi ndeupi. Nhau ndeyekuziva kuti chokwadi ndechii. Ukaziva kuti chokwadi ndechii unogona kuzvivhetera wega. Yes. Uchitofamba. Yes. Uyo ari kuparidza chokwadi, uyo ari kunyepa, uyo ari kuparidza chokwadi. Kana achiparidza nhema manje wobva akati amen woti kunyepa. Hapana amen inobobuda. Amen istara Jesu. Iwo usi kuparidza Jesu, uri kuparidza Prato. Saka ngo usingafanira kuti amen wafanira kuti Prato. Vanhu voti Prato. Kana uchiparidza Prato ka. Unofanira kuzoti Prado. Vanhu voti Prado. Pozi kuti amen. Vanhu voti amen. Unongo uchi ndezva Jesu kaizvi. Vanhu voti hongu ndezva Jesu zvavaparidza. Ichokwadi ndezva Jesu. Kuna akaparidza muchato afanira kuti amen. Anofanira kuzoti muchato. Iwo voti muchato. Yes. Saka vanhu veSDA havaombere maoko. Vanoimba. Wakaisa maoko pasaiti. Vachitongo vari mukwaya. Vanofunga kuti ndo kuratidza kuti vane chokwadi. Ukaita pamuchato wekusavadha soko. Unobva usati watanga. Vanoomesera vanhu kupfuura Faro kuIjipiti. Vanofunga kuti kuomesera vanhu ndo kunamata. Unofunga kuti unganzwa machezo unoenda kuhadhesi kunyepa usambozviteerera. Yes. Entertainment yanamboshata. Azvirambidzwa kuti uchitenda vhangeri yechokwadi unzwe macheso. Chakashata kuzonzwa songo yamacheso inomhura Mwari. Yes. Kana achimba masongs ekuentertaina chete asina zvamwari azvirambozhata. Yes. Masongs amacheso akangofanana magaiva unoona newrestling hapana kana chamwari paya. Unoko uchingofadza zvako nyama yako azvirambidzwe. Handiti unoona Tom and Jerry. Tom and Jerry akaitwa nevisa. Kurochaka mavhizi kuna shidi yamachezo Tom and Jerry akaitwa nevhisana. Inongori entertainment chete azvirambidzwe. Yes. Ukada kuona muvhango yekuSouth Africa hairambidzwe.
ukadakona studio 263 kana parafin azvinambo shata azvikuendisa kugehena kana ukachata ukaridza inonzi chiko kanda pongomen provided kanda hazi kutuka mwari chete azvinambo shata ndezvenyika ndezve izvini muchato wauri kuita futi haupinze denga futi ndezvenyika futi yes hapana chinopedziwa ameni pamuchato wako chokwadi ukangofana nemunhu agerwa zuda hapana chemwenya unongori hairstyle yes ukatopedza kugerwa nababa woti ameni da kunyepedzera kuita munhu zvino iwe uri koronyera hanzi vanoteerera majesu vachinamata zvakashata chi nyuzi dzauri kuteerera dzinobva kudenga hauteereri nyuzi dzemuzimbabwe here handiteerere zvangu handiteereri nhema dzakadaro asi iwe unoteerera unopuwa ndikateerera nyuzi dzemunotopenda iwe teerera zvako handi kurambidza handiteerere nyuzi handiteerere echimetro handiverenge futi herald nedaily news handiverenge futi daily news rakaona kuti herald riri kungotaura zvezano iro ndobva ratanga kutaura zvemdc chete ese ari bhazi hapana ri right yes kaida kuverenga newspaper noverenga sunday times sekusouth africa aanokorega kuridze mari utenga herald ndeitengachi ukati kui nhema ubva watengeserwa kuti nhema nhema dzaifanira kutengeswa nhema dzaifanira kupiwa vanhu mhara angafanira matotoenje yes munhu anoshanda kuherald akatendeuka anogona here kupfuurira mberi achishandira herald uchinyatsozoti basa rako nderekunyepera nyika handinyatsoziva zvangu kuti but panoda kuti patsvagwe futi ipapa chakafana nemunhu anenge achitengesa mbawa ari barman kana kuti ari jazzman aitengesa bonza obva atendeuka anogona here kuramba achitengesa komugreen bomba akatirenwa kuboda gezi akatendeuka anogona here kupfuurira mberi achingobomba handisati ndadaira imi bvunzo chete mudaira namaakuenda kumba Deuteronomy 22:24-30 kuridza mhere tati vhangeri rinonzi chii kuridza mhere izvezvi zvandaita izvi ndarova zvisingaita tiketi rangu riri kutofamba ii ndara akauya handishaire peni uiona zvandakaita handisati ndapiwa pei izvizvizvi ndichapiwa musi waari kudzoka bcause munhu andoshandira haasi panapa anenge atambiriswe pei ka iyo head office isiri pano kana yazouya head office ichazondipa pei ukaona uri mufundisi anditambira pei ausi munhu wamwari unofanira kubvunza anokupa pei zita rake tobva takuti munhu wanenge kana uchipiwa pei naguti ausi munhu wamwari uri munhu waguti bcause unoshandira guti ndiye anokubhadhara mufundisi atambire pei mufundisi achatozopiwa mubhadharo kana jesu auya izvezvi chitonona kana iso handitambire kuparidza kwandoitawo uchatozopiwa mubayiro kana auya but vanomirira mubhadharo kuti uchauya kana auya ndo vanoziva kuti vanozivana naye munhu akanga achidhauta kuti anoshandira jesu anozoti paanouya handachandowana regei rikofanira zvitambirisa zvingokavhana zvakadaro saka chibvunza ari pasaidi pako kuti munotambira here mufundisi unope une vafundisi kwakutonobvunza hanzi pei yangu haina kupinda pei yei uri kuyapapanapa kuno kudenga kuno handi wakati wakatiwana mwana enda unobvunza mwari kudenga Deuteronomy ibhuku rechi5 mumabhuku ekuold testament ndiro bhuku rekupedzesera rakanyorwa namozisi akanga ari testator weold testament tiri kuverenga bhuku rekuold testament ranzi ndiwo mashoko andakakuudzai ndichine
kuti zvese zvakanyorwa pamusoro pangu pamurero waMozisi napama profita nepama pisarema zvaifanira kuitika. Kurewo kuti tikaverenga Deuteronomy, taverenga Moses, Jesu akatotipa key kudhara kuti Moses akanyora pamusoro pani paJesu. Saka tikatadza kuburitsa Jesu pavhesi nesuo tatadza kuparidza. Saka patiye tichicheka nekubalansa vhangeri, hatisi kuitira vamwe vafundisi bedzi, nesuo futi we must be checked and balanced by the same yardstick. Deuteronomy 22:24. Ipapo munofanira kuabudisa vose vari vaviri pasuo reguta. Yes. Mugovataka namabwe vafe. Yes. Musikana nokuti hana kuridza mhere ari muguta hake, uye murume nokuti wanyadzisa mukadzi wo kwake. Tangire pa 23. Kana kuno musikana, kana kuine musikana achiri mhandara, achiri mhandara musikana uyu wakanyengwa nomurume, akapfimbwa nemurume, kureva reshona rati akanyengwa, wedzi riro ndiremera kurishandisa asi riri mubhaibheri, saka haisi mhosva yangu. But arisiriro wedzi raifanira kunge riri mubhaibheri shona. Yes. Rechirungu rinoti iro, rinoti iro, if a damsel that is a virgin be betrothed unto an husband. Izwira kuti betrothed rinoreva kuti engaged. Yes. Engaged varungu vaku zvakazoya munongona vine musikana wako uda kumurora ausati wamurora, but uri kumuvimbisa kuti manje manje ndichakurora. Unogona kutenga ring, vamwe vanoona kuti sa neck chain kana necklace whatever, muro yotonzi engagement part. Engagement part hakusi kuroorwa kwemunhu. Kazhinji engagement part haiitwe baba namai vemusikana uyu varipo, inowanzoitwa nemusikana nemasisters ake nana atete. Wozi zvikazonokona kumberu mukomana anogona kuti chichengeta zvako ringa, handichada kukuroora. Ipambo involve vakarabwa munenge mazvinyadzisa. Saka panodeedzwa vakomana vanasisi, masisters emusikana, podeedzwa shamwari dzake, podeedzwa vanatete. Ndo vanenge vachiza chikomba ichi, achiri chikomba nekuti hasati azikanwa mumusha, zviri official. Mukomana otenga chikafu, otenga kana keke, ouya nacameraman, vamwe vanozviitira kana murestaurant kana muhotel, vachidya zvavo, obva apfugama oburitsa mukahomwe kake kakesh kagaba kane ring, obva ati will you marry me. Musikana obva ati yes I will marry you. Musikana obva apfekedzwa mhete aiiswe pachigunwe chemunhu arorwa. I think inoiswa pachigunwe chechitu chine chaanenge arorwa ndechechitirani achinyatsoziva. Chinoiswa pachigunwe chechitu asi mhete yacho inenge isina kufanana nemhete iye ari kuroorwa, anenge aroorwa. Tinotaura chiti kuroorwa kwete kuchatadii. Now musikana uyu kana akafamba mutaundi akaonekwa aine engagement ring, zvinenge zvichitarisirwa kunzi vakomana vakakwana vakamuona havachakodzera, havachatarisirwa kumuti ndinokuda. Asi nekuda kwemisombodhia nenaudzani dzakauya vakomana vedu havachaona zvese izvozvo. Totorotona mumwe achitonokera mukadzi wemunhu achida kumuti ndokuda, munyatsoroti mafuse akatsva zvechokwadi. Kudhara waiti ukasvitsa shoko rerudo kumukadzi wemunhu wairi pamombe shanu kumurume wake. Yes. Kwete kuti wazomubata kungomuti amai ndokudai, waiendeswa kwamambo. Yes. Mukadzi wemunhu ainzi abatwe, unopinza ngozi mumusha nekuti ukabatwa nemurume wake aikuisa demo ka one. Saka reshona rati akanyengwa, rechirungu rati a damsel that is a virgin who is betrothed to a husband. Reshona ringadai rakati musikana akavimbiswa kuroorwa nemukomana wake iye ari mhandara. Gadzirisa ipapo munhu wamwari. Kana kuino musikana achiri mhandara, achiri mhandara musikana we wakavimbiswa kuroorwa nemurume, wakavimbiswa kuroorwa nemurume, mumwe murume akamuwana muguta, ndokubva mumwe murume pangaitawo musikana pano,
kana mukadzi wechidiki kana uri pomusikana hazvina kunaka kuti ndiparidze ndisina example uyai sabonetse ndikuda zvakare vakomana vaviri uyai ndikuda varume vaviri ndida kupruva muda kutsvaga muridzi wemurume wacho ndozotsvaga bhinya saka avari kuuya manje vari bhinya yai bhinya ngariendo saka zvichida tikatadza kuipedza tozoipedza mangwana nguva dzedu dzafamba toda kuti tidzokorodze kuverenga vhesi 23 ne24 kana kuine musikana yes achiri mhandara achiri mhandara musikanawo saka ndoda kuti uchenjere zvekurehwa musikana uyu haasi musikana bedzi but achiri chii mhandara achiri mhandara yes wakavimbiswa kuroorwa nemurume akavimbiswa mhandara iyi nekuroorwa nemurume uyu mumwe murume akamuwana muguta ndokubva bhinya iyi rasangana naye muguta akavata naye obva avata naye ipapo mete na chinditeererai mete yekuti ndichakuroora kuno kuvarungu nekuafrica inoiswa muchigunwe kwaisraeri yaiitwa yaiswa panzeve yaiiswa iri earing but ichitori an engagement ring poiswa zvakare mabracelets aiswa mumaoko aka yaisaiswa pachigunwe yaiswa parist saka kunaka kwawo nekuwanda kwawo zvaizoenderana nekuti murume wacho anowana zvakadii but aiisirwa muruoko rwekuright oiswa mamwe kuruoko rwekuleft achifamba kudaro so vanhu vaitoona kuti haasati aroorwa asi akavimbiswa kuroorwa nemuridzi wezvishongo zvaapfeka izvi saka wanga usina need yekuti uti naisisi mune mukomana here ukangoona ring dzake dziri mumaoko nedziri panzeve waibva watoziva saka anga asingapfeke maviri aipfeka 1 yekuright mete ana azoroorwa ndopaaizotanga kupfeka dziri mbiri saka waiti ukuona musikana ine mhete 1 kunzeve yekuright waitobva waziva kuti zvakadhakwa hapana yes. Hapana now musikana uyu wakavimbiswa kuroorwa nemurume uyu musikana uyu mhandara ari muguta murume wake pamwe ari kutounganidza izvi zvemari yake pamwe muna December ndoita sei ndonoroora mukadzi wangu obva asangana nemumwe murume muguta uyai muguta imipindai muguta ibvai kunoguyai muguta uyai nebhinya renyu muchifamba rit uyai panapa zvobva zvasangana muguta neuyuyu uyu haana chaainacho anongori bhinya chete yes ipapo munofanira kuvabudisa vose vari vaviri aiwa pedzi tangidzai vhesi 23 ndoda kuti tinzwe kuti zvii zvakaitika vhesi 23 ne24 kana kuno musikana achiri mhandara yes wakavimbiswa kuroorwa nemurume yes mumwe murume akamuwana muguta mumwe murume akamuwana ari muguta akavata naye obva arara naye ipapo munofanira kuvabudisa vose vari vaviri munofanira kuvabudisa vese vari vaviri kugedhere guta mugovataka namabwe movatema nematombo vafe kusvikira vafa musikana nokuti haana kuridza mhere mhosva yemusikana haana kuridza mhere ari muguta hake ari muguta imomo paakanga akunzi uya akada akati bata bhinya uye murume nokuti wanyadzisa mukadzi wo kwake mazvita torai nzvimbo dzenyu yatopera saka kumberi uku pedzesai vhesi 24 saizvozvo iwe unofanira kubvisa zvakaipa pakati pako mazvita tichazovereka 25 zvichidzika mangwana nguva dzedu dzafamba musikana chaari kutemerwa because understanding yanga iripo ndeyekuti murume uyu amanikidza musikana uyu anditi akashandisa chisimba but mukadzi uyu anga achizvida nekuti haana kuita sei zvake haana kuridza mhere kureva kuti kusaridza mhere imhosva yes. pamberi pamwari mhandara iri kufanira kuroorwa haisati yaroorwa but ine chayabatiswa kare nemurume wayo
chairi kunzi vanhu vanokuona ngavazive kuti ndinotoda kukuroora ndiri kuronga madhetsi angu asati akwana 11:2 dzavakorinte vechipiri musikana uyo arida kuroorwa ndiani amen aibopa jesu chipo chikombe kuri tamere ndomusaro wenyaya yes nokuti ndine godo pamusoro pe hanzi napauro ndine godo pamusoro pechechi iri pakorinte negodo ramwari ndine godo ramwari nokuti ndakakuwanisai nemurume mumwe ndoda kuti muroorwe nemurume mumwe ini ndini gwevedzi pauro ari kuti ndiri gwevedzi musikana wedu uyo ari kupi musikana wedu uyo ngaadzoka hanzi ndakakuwanisai nemurume mumwe chete saka pauro zvaari kutaura ndezvekuti ini handisiri ndida kuroora but ndakatumwa naanoda kuroora yes. Saka pauro zvaakaita akauya ndokubva asikoti kumusikana zvanzi natenzi vangu sezvakaitwa Eliza yes. Achituma achibva Kenani achienda Mesopotamia patinotifudza Genesis achinzi naAbrahama enda unotora Rebeka yes. Kuti aroorwe nemwana wangu Isaka yes. Usandotora mukadzi wevaKenani tora mukadzi pakati pehama dzangu Eliza achisvika kuMesopotamia akanosvika kumba kwaBetueri akauya naRebeka asi ndoda kuti muzive kuti Rebeka achiuyiwa naye haana kungouya chete akatanga apfekedzwa zvishongo zvakauya naEliezer achibva nazvo kuKenani zvichienda yes, yes. kuMesopotamia Rebeka haasati zvake aroorwa naIsaka yes. But ane chaIsaka chaapfeka kunoravakirakanaka uri kuona here zviri kutaurwa panapa ipo siyai vakorinte vanhu endai pa 19:6 dza Revelation yes. Yes. 19:6 dza Revelation magwaro akanaka magwaro akanaka chokwadi yes ipapo ndakanzwa senzi ravazhinji zhinji inzwi ravazhinji ravakanzwa nderei senzi remvura zhinji nderei inzwi remvura zhinji senzi rekutinhira kukuru wakanzwa inzwi rekutinhira kukuru richiti raiti kudii haleluya rakati haleluya nokuti ishe mwari wedu wamasimba ose obata ushe ishe mwari wamasimba ose obata ushe ngatifarei tifarisise mukudze ngatimukudzei nokuti mutambo wekuwana gwayana wasvika mutambo wekuwana nawegwana wasvika madzwaro wazvigadzira mukadzi wegwana zvigadzira akapiwa simba kuti apfeke mucheka wakanaka mukadzi akapiwa simba rekuti apfeke mucheka wakanaka unopenya mucheka wacho unopenya nechina mucheka wacho hauna tsvina kuti mucheka wakanaka ndizvo zvakarurama zvavatsveni verse ya 9 zvino akati kwandiri ndokubva ataura kwandiri nyora uti vakaropafadzwa vakakokerwa kuchirairo chokuwana chegwayana homberera Jesu maoko vakaropafadzwa vakakokwa kuchirairo chekuroora kwegwayana amen zvichida pakati pedu pane vanoti hatizive gwayana 129 dzajohani gwayana ndiani yes hanzi areruya ngatifarei tifarisise ngatimukudzei nekuti mutambo wekuwana wegwayana wasvika gwayana raakuda kuroora yes. Mukadzi wegwayana akazvigadzira wakapiwa simba rekuti apfeke mucheka wakanaka kureva kuti haroorwe kamukadzi uyu akasapiwa simba rekupfeka mucheka wakanaka ko mucheka wakanaka ndidzo mheteka dziri kupfekwa nemusikanawo kuti vese vanosangana naye vagorega kumubata kana kumusvitsa mashoko erudo vakaona mhete kuti ndiwe munhu uyu asati aroorwa zvake asi manje manje anoroorwa nemapinya akauya anofanira kuona mhete kuti aiwa uyu akuda kutoroorwa anotori nemucheka wakanaka waakapfeka mucheka uyu ndiwe gwayana nekuti anzi akapiwa simba kuti apfeke kureva kuti haana kupfeka nesimba rake amen akomana yes. kumakanganwa here mutambo ufananidzo wevasikana vane gumi kwanditi dzanga dziri mhandara here iwe ndokubva dzanzi dzanga dzakamirira chikomba kuti chigoyaka dzirohwe kurevaka kuti gwayana riri kurehwa ndiani kwenu 129 dzajohani
Ava mangwana. Wakaona Jesu achuya kwari. Akati kudi. Tarirai gwayana ramwari. Rinobvisa chivi chenyika. Saka gwayana ndi Jesu. Yes. Ndiye ari kunzi achada kuzorora. Chiendeka pa 11 tu dzava korinde yechipiri. Nokuti ndine godo pamusoro penyu. Paulo ari kuti ini ndiri gwevedzi ndine godo pamusoro penyu. Negodo ramwari. Nokuti ndakakuwanisai nomurume mumwe. Ndoda kuti muroorwe nemurume mumwe chete. Idzwa mataurirwa zvakaita. Ndoda kukuwanisai kumurume 1. Ndeupi murume waunoda kuti svitsa tirorwe naye. Ndikuisei kuna Kristu. Semhandara yakachena. Mazvona mhandara yacho? Yes. Parikunzi as a chaste virgin unto Christ. Parikunzi mhandara isina kubatwa batwa. Amen. 7:4 dzava Roma. Yes. Iyo nyaya kubatwa batwa. Rekai timbono yemerenga tiri ku 23 dzaizike. Yes. Tinzwe kuti kana uri mhandara inoda kuroorwa, unobvumidzwa here kubatwa batwa. Hashtag kubatwa batwa. Yes. 7:4 dzava Roma. Saka hama dzangu. Nemiwo makaitwa wakafa kumurayiro. Makaitwa wakafa kumurayiro. Nemurayiro wa Kristu. Timwewe mumwe. Muroorwe nemumwe. Iye akamutswa kubva kuvakafa. Tiberekere mwari zvibereko. Uri kuona here kuti wacha anoroora asi wese wese. Hanzi muroorwe nemumwe. Iye akamuka kuvakafa. Amen. Kureva kuti wese anoda kuroora ngaazive kuti kana asina kumuka kuvakafa apa hana chaanowana. Anoroora church ndiye uya. Hanzi ndoda kukuisai kuna Kristu. Ndine godo. Saka mufundisi anofanira kunge aine godo pamusoro pechurch. Amen. Nekuti church inofanira kuwanikwa iri mhandara yakachena. Isina kubatwa batwa kuti igororwe nemurume wayo. Uri 23 dzaisikeri verse 1 zvinoshokora ishe rakasvika kwandiri. Rikati mwanakomana wemunhu. Kwakanga kuine vanasikana vaviri. Vanasikana vamai vamwe. Mumwe wacho ainzi Ora. Ivavo vakapata paIjipita. Vakapata vasikana vachiri vadiki. Tunopata tuchiri tudiki. Mazamu avo akanyangatwa ipapo. Akomana. Mwari munotaura sei. Mazwa yakaoma. Mazama avo akanyangatwa. Minyatso yeumhandara hwavo yakabatwa batwa. Siyanaizvo. Endai pa 88 dza Song of Solomon. Tina kumbobata nhau yemazamu. Pavhangeri dzobatwa nyaya idzo. Yes. Sapo nyepedzera kunyara. Ndokwaunotoswera kuiri yaiko kupiwa. Ndokunyepedzera kuita munhu kwaye iwe. We are with Solomon chapter 8 verse 8. Tine chinun'una chedu. Chigere kuona mazamu. Hachina mazamu. Shati niko nechinun'una chedu. Tichaita sei nacho. Nezuva raacha kumbira. Nezuva raacha da kuroorwa. Mirai. Pane chinhu chawaone richakafanana pa Song of Solomon 8:8. Yes. Ezekiel 23. Yes. Pamusoro pemazamu nevasikana. Pane chinhu chawaona chiri common chi chamaona chi chamaona. Vese vari vanofanira kuroorwa nemazamu. And vese vadiki. Uko zvanzi vakapata vachiri vadiki. Apa zvanzi chinin'ina achina kata kutombomira mazamu. Ndosaka akapa 2 dza Peter. Yes. Achiti chapter 2 Peter kutanga chapter 2 verse 2. Anoti savacheche vachangoberekwa. Yes. Pangai mukaka weshoko risina kushatiswa. Yes. Mugukura nawo. Amen. Saka chichi zvayakaita mukadzi waKristu. Mazamu maviri nekuti vhangeri yacho ndeinyasha nekutenda. Saka mushumiri ndiye anenge aine mazamu
Arekunzi na Peter, mirenga itutu za Peter kutanga. Savacheche wachango berekwa. Savacheche wachango jarwa pakutenda. Pangai mukaka weshoko. Pangai mukaka weshoko. Usina kushatiswa. Usina kushatiswa. Kutimukure nao. Kureba kuti Peter achiti pangai mukaka. Iye ndiye anitori nao mukaka wacho. Yes. Saka parikunzi hachina mazamu. Zviri kunzi vana vachayamwe kana chisina mazamu. Chechi sina mazamu, I chechi singa zwe nyasha nekutenda. Chechi no pari zamurero, hapana mazamu. Amen. Saka wanema nosoro, wano ya mwachi. Yeah. But ku chapter 23 ya Ezekiel, jambo zanzi mazama wa akabatwa, neva Assyria, neva Egypta. Yes. Kukanya kanya mazamu ya chechi so. Kututu saka, ukaitari sanya hachi, uchewu na kuti, paka idaru okuru, mume muruma asiri mkana, muruma mkazuni. Pazamure mruzo ya mwane mwana. Mukaka wane gojito ndu washata. Yes. Ane gato mwane omusanga niswa ye. Chokwadi. Chiriku ndzwika shantiru tanangura. Amen. Sakanzi, lasikana laka, laka pata. Ukazo zika na hivi sikiri 23. Ilo tutu lasikana varikunzi ora na oripa. Is Samaria ni Jerusalem. Yes. Zanga dhiri nyika zirikunzi lasikana. Nekuti Israel doya kanga ili cheche ya mwane. Namazwe ya mura hilo. Hallelujah. Amen. Chiri kutrika? Yes. Saka chikomba, chiri kuya kuzorora, ni jeso. Pa 2 Corinthians 11, Paulo ikwelezi. Rino shikaroti kumisikana, tenzi wangu anonzi Kristu, anuda kukurora. Nekuti Paulo aninga inaji, aine mwea Elieza mkatimake mwea mcheni. Uyu kana akatenda kuponezwa, opa atendoka, opa batizwa. Yes. Otanga kupiwa zvindori manje. Netezia za shoko manje rikupinda mari. Yes. Shoko rikupinda mari. Shoko rikupinda mari. Ne shoko bedzi musika anano fanyira kuzoti shoko randa tenda. Dio mete. Iya ya kanzina tamari kuna juda. Wati ununa kuna naneni. Unutipi. Shika nzina juda urukude. Shika nzitipe chumbo yako. Amen. Tipe mete yako. Tipe shindori yako. Tupa tamara abata numbu kwa Genesis 38. Yes. Isu anga ani chirikazi. Ndopi ashi tukwa kuna juta. Tukazi muroro wako waketa upombo kwa. Ani numbu isheshi. Juta haka vahi tonga. Tukazi ngache. Kapisi kwenye moto. Tamari ndopi hatorwa. Tukazi anu pisa. Waketa upombo kwa. Iwa ongoro mkatu we murizi. Tukazi na tamara. Anitindulu fanyo ya kuchane moto. Tukazi ni juta. Tukazi ah. Mungade kundipise. Musina kwa samurizi wa numbu. Chikanzi yon, atukade kumiswa, tia naka kupa numbi. Chikanzi, atinga nyanzo mziwa shangu, pati ndine shunu shaka. Apa yes. Juta ani mashondo, achitonga nye ya sina chimbo, wanzara kumfuzo, chimbo ya kenda kumbi, alu kutenga tenga mkana. Wakama ani? Yes. Amen. Dopa, Tamara, atu wewe nu chimbo ya Juta. Ne ring, apa ring ndoye ubaba, Tamara. Chuta achira tizu kwa shukanzi muridzu. Mukadzu ya we numbu ya we. Ati tukura tize kuti muridzu ya numbu. Tia muridzu ya zishimbu ya kani nyoro wanzi chuta. Chuta na chuta. Ya, shashaka ita ya tazo kuti. Ah! Ita ni ita utenda wa harina shaka. Shukanzi tamari wakarura makukunda ini. Akazo chaire tamari. Yes. Chakamura na misa chi. Chindori. Uya kuti numbu yacho. Yanga iri ya muri tuwe musha. Yes. Aka sina kuita upombwe ne pinya. Dine godo pamsoro penyu ne godo ramangari. Chokwai. Daka kuwani saikumurume mumwe chete. Yes. Kutindiku shite ikuna Kristu. Muri mandara. Isina kunyangatwa. Isina kuviringizwa, isina kushibiswa. A chest virgin. Endai ku Deuteronomy 22, mudzokoro dzevesi yedu, tatopedza izvi. Tedza ukavanya vanhu. Kana kuino musikana. Yes. Achiri mandara. Achiri mandara. Akavimbiswa kurorwa nemurume. Akavimbiswa kurorwa nemurume. Mumwe murume akamuwana muku. Anotori nemhete izvi zvimusikana uyu. Obva asangana nembinya muguta. Akavata naye. Ndobva avatwa naye nembinya. Ipapo munofanira kuvabudisa vose vari vaviri pasuo reguta. Ukaona zvitinzi ngavaburitswe vaende kunze kweguta ka. I judgment ineke chirewa. Yes.
Nyai ichatongwa ku judgment day. Amen. Ndikoka kwakanzi pa 25 dza Mateo pakanzi kana paitika nyaya yakadai. Hallelujah. I 22 dza Mateo. Mukomana uya uya wakunza akanga achida kunza arore baba vake mambo vachironga mutambo wake. Achiti vanhu vese vakakoko vakapinda mumba. Ndobva mambo achipinda mumba ya mutambo akaona mumwe angasina kupfeka nguo ya mutambo. Akanzi shamwari wapinda sei usina kupfeka nguo ya mutambo. Akanzi akashaiwa shoko rekudaira. Zvikanzi mubati mumusunge makumbo nemaoko muende naye kunze kweguta. Kuri kunze kunze kweguta ku judgment day. Yes. Ndokwa uchano peace kwa ikoko. But chitari saimone kutimusika na uyu. Akatopi wakare mete ne zindori. Zekuta achifamba so. Lanu waifanjira kutuona kutichi. Musika na uyu murizi. Musika na uyu anutorine murume. Ari serious kudakumurora. Seriousness yake. Aka demonstrate ne mete. Yes. Ne zindori. Zaka fano kanda. Zaka fano tungamiza. Zvifano batwa nemusikana ini ndichizouya. Obva asangana nemumwe murume muguta, obva arara naye. Hallelujah. Obva ita sei? Obva arara naye. Arara naye kudaro. Hanzi ngabatwe vese vari vaviri. Voendwa navo kunze kweguta vanoitwa sei? Mugovataka namabwe. Vatake namabwe. Vafe. Ngavafe vese vari tu. Musikana nokuti haana kuridza mere. Musikana mhosva yake haana kuridza mere. Ari muguta ake. Ari muguta imomo. Uye murume nokuti wanyadzisa mukadzi wokwake. Anyadzisa wadzwa manyorwa yakaitwa. Achitanga kuintroduce musikana uyu anonzi musikana imhandara. Yes. Asi painopera zvanzi mukadzi wokwake. Amen. Anyadzisa mukadzi wo kwasi. Yes. Mukadzi wemunhu musikana. Wanzwa manyerwa aitwa. Yes. Mukadzi wemunhu musikana. Taura ari pasaidi pako kuti musikana uyu mukadzi wemunhu. Saka pa 2020 pa 2028 dzamati pamabasa anoti zvichenjerere imi neboka rese ramaketwa vateriri varo nemoya muchene. Yes. Fudzai kereke ya Mwari. Yes. Yakatenga neropa rake. Hallelujah. Amen. Vangeri ndeye kuridza mere. Saka musikana uyu ichechi. Chechi munhu anofanirwa kutenda kuvangeri ya Jesu. Kana uchingo waziva kuti vangeri ndeya Jesu. Inofanirwa kuti iparidzwe ichitaura zvekutambudzika kwake nekufa kwake nekumuka kwake kubva kwakafa. Vanhu voponeswa. Ukangoziva izvozvo bedzi. Chatova chintori wena. Watova nemhete izvozvizvi. Wakuti kana uchifamba so, ukanzi handei kuona iti, unoti handei, chintori changu handizive. Obva wasvika kujudgment night. Obva watanga kunzwa nhau dzaakutaurwa, dzaakuda kuvata newe. Hakuna kuvata newe, haasi murume wako, murume wako hapo asati auya. Akangotumira chintori nedzi. Zvanzi ukasangana nebhinya muguta ridza mhere. Amen. Paukunzi ridza mhere apa pari kunzi fumura nhema. Yes. Pari dzauchiti muri makava. Yes. Komanaka. Amen. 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 Ukazowana vanhu vanorambidza vanhu vanoparidza kufumura nhema. Wobva waziva kuti mabhinya. Yes. Ari kurambidza musikana wemuridzi kuridza mhere. Yes. Ukanzi bvisa chegumi wobva wati uri gawa. Yes. Vanhu vakati nyarara kuti ndakanzi ndiridze mhere zvinotitemesa nematombo izvi. Yes. Gawa. Yes. Pana abatsirwa here manhu vevanhu. Inonzi operation ridzai mhere. Amen. Handei kusabata obva wati nhema. Yes. Murayiro une kuponesa munhu. Jesu ndiye magumo emurayiro. Yes. Vanoparidza zvemurayiro vakarasika. Yes. Mune mweya waantikristu. Yes. Vanhu vakati musatore mazita evanhu obva wati handinyarare kuridza mhere. Yes. Ndasangana nebhinya. Hallelujah. Yes.
Rasangana nepinga. Rekai tiri zemene. Yes. Matthew chapter 11, verse 15. Matthew chapter 11, verse 15. Yes. Unenzeve zokunzwa ngans. Yes. Asim chafana ni zarudzi urunei. Ndichafana ni zarudzi urunei ndi Jesu aiparidza. Wakafana nevana vagere padare. Rudzi rwa Israeli wakafana nevana vagere padare. Vanodanidzira kushamwari dzavo. Vanodanidzira kushamwari dzavo. Inzwai vana vagere padare zvavanoita. Vanodeedzera kushamwari dzavo. Vana vakagara padare. Yes. Vanhu vasingatende. Ndingavafananidze neiko zvikanzi vakafanana nevana vakagara padare. Vana vakagara padare vanoita sei? Vanodanidzira kushamwari dzavo vachiti. Vanoridza mhere kushamwari dzavo vachiti. Takakuridzira inyere. Takakuridzira inyere. Mukasatamba. Hamuna kutamba. Takakuririra. Takaridza mhere. Mukasachema. Hamuna kuchema. Ah, akavai. Kusei madaro imi? Nekuti Johani wakauya asingani. Johani akanga asingadye. Asingani. Asinganwe. Zvino vanoti. Vanoti. Kune mweya wakai. Ane madhimoni. Mwanakomana munhu wakauya. Jesu akauya achidya. Achinwa. Achinwa. Zvino voti. Amen. Gratonas. Ane munhu nokara. Nomunhu. Waini Bible. Neshamwari yake. A friend of the publicans and sinners. Kuchenjera kwakaruramiswa namabasa ako. Hanzi zvakafanana nevana vagere padare. Yes. Vanodanidzira kushamwari dzavo. Takakuridzirai nyera hamuna kutamba. Takakuririrai hamuna kuchema. Amen. Nyaya iri kunzi vanhu vakaririrwa vakasachema. Inhau yekuti Israeri yakanga iri musikana ainge akamirira kuuya kwaJesu. Apiwa chindori chemurayiro waMozisi. Ndokubva kwamuka bhinya rinonzi vaFarisi. Bhinya rinonzi vasaJuse. Bhinya rinonzi malawyers. Bhinya rinonzi Sanhedrin. Ndobva Johani atanga kusimudza akati vana venyoka. But Israel ada kuzvinzwa. Saka Johani akarira havana kuchema. Ndobva vabhinywa nemaFarisi. Ah, umera Jesu vau. Johani akavaririra. Vanda vagere padare vanga vari musinagogi. Ndopadare pavanga vari. Ndobva Johani ati vana venyoka. Ndiani akakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Tarirai demo raiswa pamudzi. Muti mumwe nemumwe usingabereke uchatemwa. Aitorira Johani havana kuchema. Yes. Haleluya. Nonzwa Paulo achiti ndakambokutaurirai ndinokuudzai ndichichema. Ndakambokutaurirai ndinokuudzai ndichichema. Paiti ndichichema aitaura misodzi chete pameso pake. Aitaura zvakare exposition of the false gospel. Mark them that have the rule over you, for such do not serve our Lord Jesus Christ but their own bellies. For with the faint words and fair speeches they deceive the hearts of the simple. Akanga achitoridza mhere. Ukaenda pa chapter 11 ya 2 Corinthians anobva ati apedza kuti ndine godo, obva ati kana kukauya munhu akaparidza mumwe Jesu kana mumwe mweya wamusina kugamuchira muitire mwoyo murefu ari kurira. Pazasi obva ati vakadaro vaapostora venhema. Vanozvishandura vachizvita vapostora vaKristu. Naizvozvo hachisi chinhu chinotishamisa. Nekuti naiye Sataniwo anozvishandura achizvita mutumwa wechiedza. Saizvozvo hazvishamisi kana vatumwa vake, vashumiri vake, vachizvita vashumiri vaKristu. Ari kuiteiko Pauro? Ari kuridza mhere. Ari kuridzirei mhere? Pane musikana wemuridzi asingafanirwa kupinywa. Bomberi raJesu maoko. Zvino chechi dzese idzi zvatisiri kuridza mhere, apostori chiwenga munoti kudii? Haasi musikana wemuridzi uyu. Inzenza dzemabhinya. Majoko emabhinya aya. Ukatoona kusina mhere, ziva kuti zvakapopa. Iwewo ukajoina vekusaridza mhere ava, muchatemwa mese
naka kupinya wake. Yes. Musuri kuna Jesu, usafunga utusha zoti wewe, ainiti ntisuwele kunyeperwa. Wakati wakati nyepera, singa ite Jesu, taida kuna matamarwe chokwadu. Inaka wezi, musika anano, zowani kwenye mkoma na wake, onzu kwa ziri sei, uchiri mandarele, oti ndaka binwa mkuta ne binya. Jesu ati, lari wamiri binya ne msikana. Lani ndwa wesi nawo kunzewe guta, yes. Otakwa na mapu. Yes. Kutindaka binwa, haise excuse shamwa. Amen. Kutindaka nyeperwa, haise excuse shamwa. Yes. Kutindakara wa mari, haise excuse shamwa. Yes. Unotoni ne mhoso ya kusari tamen. Yes. Pana anote here, nichipapano nasi, nichapinda mu operation ili zai mele. Nichipapano, anisuzore kakuri zamele. Nichipapano, anisuzore kakuri zamele. Iwe wazo waka ita wakanga uchibinywa. Ndopwa rimezlawo ya pano. Ndopwa indari za mere. Ndopwa wate, ho! Saka nani chibinywa nai? Saka ulipinya keo, tukwa njini chiti siya pano. Pinya le munu. Ndopwa wazo tende uka ndopwa waponezwa. Waponezwa kudaro. Awazatu wa shika pa zuwa le mtambo kuwana. Kwekwayana. Chengeteza umandara wako. Yes. Nekuti ulikuti umandara kao. Hauzi physical virginity. Yes. Ino ngori piki chabezi. Ye purity. Holiness. Yes. Righteousness. Yes. Umandara iwo ho. Hauzi wako wekuchaka weka. Amen. Unotori umandara wekupi wana Jesu Christ. Yes. Nekuti wakaweni kwa uri joki. Waka nyanga tuwa kari, neva ikipita, neva Assyria. Yes. Ndoku fajesa ade uraropa. Ndoku kupa purity yake, takapua imputed righteousness. Yes. But imputed righteousness hiyo, ine zindori zayo, zayaka pari tukwa nazo. Zatino te every day, patino uya, tino kwezi na chume chindori. Tikawe mangwa na chume chindori. Tikawe mangwa na chume chindori. Kuitira kipa unopinde mkuta uchifamba zako, ukasangane pinya, akadamu watanewe, rangari tukane chintori, kutandii tukwe sese sese inini, kina murume wangu inini, kicharuru wa inini, murume wangu wano uya inini, rangari tukane chintori, kuti murume wangu wano uya. Ndiku tukene panapa, jesa ano uya, jesa ano uya, jesa ano uya, suka no nongi, zuara kiri chakwana, Jesus is coming. Vakaropa fanzwa, vachachengeta numbi dzavo, vasina kupinywa nemapinya ari muHarare. Harare yakazara mapinya ufunge. Ukaenda pa Star FM, mapinya yakaeka. Ukaenda pa Po FM, mapinya yakaeka. Ukaenda pa ZTV, mapinya yakaeka. Asi uno famba uchiti, andipo pinywa, ndine zvitori zvatakasirwa. Uchapinywa ere mikana. Uchapinywa ere amana. Ko zvitori wakaisa kupi? Jesu wakaparidza vhangeri yakanaka. Yatinoparidza isu mazuva ese. Ngai kusimbise ufunge. Kunyange nhamo ikawanda zvakadii. Usatendere pinya kukusvibisa. Chokwai. Ukanzwa vakuti ndina anointing yekuti zvinhu zvakaoma kudai unononga mari. Ziva kuti Fred ada kukupinya. Yes. Tuda kuti mangwana patinenda pa Facebook so tione vanhu vakawanda vachiri dzamhere ipapo. Amureke regai kupinya musikano murizi. Don't be quiet about the gospel. Yes. Ukashika pana pa masikati ukanzwa chambwira achida kupinya vanhu usanyarare. Ukashika pana pa ukaona shava achida kupinya vanhu usanyarare. Ukashika pana pa ukanzwa matema achipinya vanhu usanyarare. Amen. Amen. Ritsambere. Nekuti ndiyo yega nzira yauchazviponesa nayo. Yes. Zvino hakuna ritsambere. Kana asina izwi rape rekuridza naro mhere. Chokwai. Saka chaunotanga wawana haisi mhere. Unotanga wawana voice. Wozoridza mhere. Voice ratiri kutaura kapa. Ndori yarakanzikana manzwa izwi rake.
musaombe samoyeni hatiri kuparidza kudai tiri kutokupa voice voice racho rinonzi mavhesi voice racho rinonzi magwaro voice racho rinonzi kunzwisa magwaro kuitira kuti kana wasangana nemabhinya haungoti muri mabhinya chete haungoti muri makava chete unobvati sezvazvakanyorwa pamagwaro sezvazvakanyorwa pamagwaro sezvazvakanyorwa pamagwaro yes akakupa izwi rekuridza naro mhere ngatisimukei vakagara akandipa izwi rekuridza naro mhere Zimbabwe ngaipepuke manheru ano tiri kuda musikana anochengetedza umandara hwake tinoda musikana anozvichengetedza anoti murume wangu anouya asikana no haleluya chiri kunzwika here panapa ini zvekutaura handidi ndinongozvinyararira zvangu asi ndei chizviona kuti vari kuparidza nhema uri kungotaura benzi kuti ndiri kubhinywa bhosi ukangonyarara benzi unoita sei zvako kuti usabhinywe uri kuona zvekuita vana passion java vanoita mafriend request kuvanhu pafacebook kuti vagozosenda ubhinya hwavo pafacebook musi waunongomuudza kuti haiwe passion kuwana mani panganai hauna chamwari chaunoziva uri munhu wamwari yakaona kuti uri munhu wedenso kwana ina handitende kuti uri munhu wamwari uri kamupavha unenge watoridza mhere unoona kuti mangwana acho anenge akubhuloka apa haasi kuzoti paari kukubhuloka ka muri kutopesana haachakwanisa kukubhinya because kana akubhuloka uchapinywa sei kokukubhuloka handiti ndo kuvhara zipi yake kwaanenge aita ungabhinywa here kana zipi yakavhara saka dzimwe zvadzakaita dzaipinda zayoja padzanzwa chokwadi pamusoro pechegumi padzaa kuenda kuchechi padzaa kutaurira mamwe mayuthi kuti chegumi musabvise tiri kunyeperwa dzakatanga kuridza mhere dziri mumba mebhinya uda mumba mebhinya uri kutsvagei wopera jasi maoko kana uchiridza mhere suduruka padhuze nebhinya handiri kungoenda zvangu ikoko uda kunoonesa asi ndanoridza mhere ndiri mumba mebhinya korika kuvhara muromo unozoridza watopedza kupinywa kudai apa shoko riri kutoparidzwa renhema papopiti uda kuzoudza vanhu sevhisi yapera kuti zvanga zvichiparidzwa nezvenhema wakafana nemunhu ari kutanga apinywa ozoridza mhere apedza kupinywa zvichavasiri handiti mhere unoridza usati wapinywa uyo obva aziva kuti kandaonekwa kuti ndiri pinya obva asuduruka ucharidza mhere rei hama yangu aishamwari ucharidza mhere rei voisi waanaro but pane mistake iri kuitika pasta marange kune vari kungoti akangonzwa shoko bichana obva aridza mhere ari pakati pekuridza mhere voisi robva rapera unozoona asi ndamesage apostle ndiri pakati pekuridza mhere izvizvi pane vhesi yandashayiwa nditumireiwo vhesi iyaya inotora kuti murero wakapera iri kuru usakurumidze kuridza mhere usati waane izwi amen ha zvanzwika here wana voice first thank you my sister thank you very much aripo here manheru ano anoti ini nhasi ndozuva rangu rokupedzisira kubhinywa handisi kuzoramba ndichibhinywa zvakare ndinoda kuti nditange kuve mukadzi wemuridzi ndanzwa chindori chandapiwa manheru ano ndaona mhete yandapiwa manheru ano ndichauya kuzotorwa najesu murume wangu achauya kuzondipa upenyu usingaperi kana aripo munhu akadaro ndoda kuti tiite welcome everyone anoti nhasi zuva rangu rokuponeswa kana uchiti ndoda kuponeswa najesu handidi kuzoramba ndichibhinywa come to jesus let's clap hands for jesus uya shamwari ugopindawo pamutambo wekuwana wegwayana hanzi vakaropafadzwa vakakokwa kuchirayiro chemutambo wekuwana wegwayana wakokwa ufunge manheru ano today is your day this is your day that the lord has made come to jesus unosvika ipi uchipinywa jesu ari pano ndiye murume wechokwadi anoda kuzokutora akupe upenyu usingapere uye manheru ano uponeswe uda kupa mabhinya
Suduruka patuze kama pinga. Uya, ukokara pamochete nevamwe. Maka gangiri waruponeso. Aliparaka sara. Wimba Sauro. Aratizwe kunaka kwa Mwari. Nekuda kwa Jesu Kristu, kwa Jonathan. Usatengira Satan. Kukuseve zera mzele zako. Kutuchaponeso kwa rimezuwa. Kana manju wa izmirake. Usaombe samoyenu. Kana manju wa izmirake Jesu. Usaombe samoyenu. Ajinyadzise kutendeuka. Ajinyadzise kuponezwa. Ajinyadzise kuitwa mwana wa Mwari. Nasi zvarako mnikani. Uya kumurume wechokwadi. Une murume iwewe. Akadeura ropa nekuda kwako. Une murume iwewe. Anoti baba varegererei havaziye zvavanoita. Yakwana nguva yekupinwa. Haugone kuramba uchipinwa manherwano. Jesu anokudedza. Jesu anokudedza. Jesu anokudedza. Don't allow the devil to whisper in your eyes, in your ears, that you shall be saved another day. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Is there anyone? Ndiri kudzoti pane vamwe vaviri vari kunzira Satani chichaitika rimwe zuva. Ko ukatorwa mangwana hama yangu, ko ukatorwa kuswera mangwana mudikani, wadii kubva pano watora chindori, wadii kubva pano watora mhete kuti ndinoda kuti ndigarire murume mumwe chete. Zuva raari kuuya Jesu ari kuuya kuzotora vatsvene vake. Vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. Kana uripo famba uye. Jesus is calling you. Aripo here mumwe, aripo here mumwe. Satani ngaarege kutaura newe manherwano. Uya kuna mponesi wako. Uya kuna mponesi wako. Uya kuna mponesi wako. Uya kuna mponesi wako. Musi wa unofa. Nyika haigone kukubatsira. Ukanga wabviswa panyika ino. Mukanawo kuponeswa watorwa zvachose. Hakuna mufundisi akambobata Bhaibheri akaenda naro kumakuva kunoparidza. Kana watofa zvatopera. Uya utore chindori. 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 Tinodeedzera saizvozvi. Izwi iroro rakanzi richataurwa zvakare nezuva rekutongwa kwenyika. Makanzwa kudana kwezwi roruponeso. Mukadadira ropa regwayana. Mukadadira ropa repamuchinjikwa. Kune murume mumwe chete anoda kukurora ivatete. Kune murume mumwe chete anoda kukuponesai mukoma. Today is the day. Nasi ndiro zuva rimwe chete. Ranzi nditorerewo musikana wangu. Mupei chindori. Chigomurangaridza kuti ndinouya handinonoki. Usatengere mapinya. Kukusvibisa. Vari kunzwawo kuti ndinoti mhende kuseri kwevamwe. Ndinoti mhende kuseri kwevamwe musaende pa kune vakamirawo. Uyai vadikani muponeswe. Nyika ino ichapfuura pfungwa. Bhaibheri rinoti denga nenyika zvichapfuura. Asi shoko raMwari rinogara nekusingaperi. Haleluya. Simudza ruoko rwako. Ndoda kuti musimudze ruoko yemakamira kumberi kunoko. All those that are joining us through live streaming, if you believe that this sermon has convicted your heart to repentance, you can join these brethren and follow this confession after me. Taurai mchiti Kristu Jesu. Ndimi mwanakomana waMwari mupenyu. Uye ndimi ishe wangu. Ini ndiri mutadzi. Ndimi moga munogona kuniponesa. Ndinokupupurai nhasi. Ndichitenda nemoyo wangu wese. Kuti makafira zvitadzo zvangu. Mukamutswa naMwari kubva kuvakafa. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Ngativaomerere maoko. Pastor Marange simudzairoko. Pastor Marange vari pasera. Endai pavariko zvino. Endai pana Pastor Marange. Vachataura nemi. Ndiani mwamutarira aripo mugobatsira Pastor Marange kucollecta data pamusoro pematitles avo. Vagodzidziswa pamusoro pebaptism. Ngatipei Jesu chipo chekuombera neshoko rakanaka. Ratawa na manjiruana. Aleluya. Kana uchida kupa unogona kuyani offering yako. Pari ma CD zaripa setup. Unogona zvakare kuwana CD papo.
ukaita kurira vangeri vari kumba mangwana tichasanga na pano nenguva dza 5 usangobva pano usina kuona vamwe kumoresa shoko redu raperera pano ngatisangane mangwana isha akuitire zvakanaka akuchengetei usarasikirwa nezvindori zvako chese ari kudzoka thank you very much.